Vakandibata neruoko rune simba. Vakandiporesa. Muri wese andipetese. Oh, vakandibata neruoko rune simba. Handisi kukunzwai murume iyeye. Jesu murume iyeye. Ukwanisa kunzwai uku. Jesu murume iyeye. Mayuti handisi kukunzwai. Jesu murume iyeye. Padairwara murume iyeye. Zvakandiomera murume iyeye kani. Zvikaombera maoko to. Uya uya uya. Zvikaombera Jesu. Mururu nemurit. Jesu murume iyeye. Munhu wese. Jesu murume iyeye. Handisi kukuona uku. Jesu murume iyeye. Pandairwara murume iyeye. Odituoni. Ana mama uye tu. Adi. Sibuti. Ana teti uye itioni. Itai mururuti. Jesu murume iyeye. Jesu murume iyeye. Jesu murume iyeye. Maoko. Uya. Maoko munhu wese. Jesu murume iyeye. Handisi kukunzwai. Maoko. Handisi kukunzwa maoko. Dorodo ichava dorodoka. Dorodo ichava dorodoka. Dorodo ichava dorodoka. Dorodo ichava dorodoka. Ana mama kana teti. Dorodo ichava dorodoka. Ana mama muriko here uku. Shibouye itimbole tu. Inzwa.
Jingo na mauku buluwesi. Teenager, are you here? Wave your hands, let me see your hands there. Wait it. Arume tatuma na baba. Isu tatuma na baba. Para mama tatuma na baba. Nasi tatuma na baba. Para mama tatuma kandi. Na baba. Isu tatuma na baba. Tatuma na baba. Ah, chitike. Ah, chitike. Ah, chitike. Ah, chitike. Ah, rirobe. Shingo bata kana wiki so. Bata chelo yembe. Sumu tamunenga chuoni. Andi siku kuona hii. Shingo pisa kana butu. Teenager, are you here? Come over. Come over. Are you ready? By the time I walk with you. What's up? Come. Don't watch them. I hope you're ready, guys. Satani Baba. Satani Baba. Abutra Jesu, hallelujah. Chiboita mere bambari ba Jesu,
We worship you, Lord. Yes. We give you honor. Yes. Watakura kuipa Jesu. Amen kuipa kwa ukaripa moja
Bayichangamira Tonesi, Imisha Makaboshiswa, Nesikoto Zenu Maritabiwa Penu, Akatakura Kuyima Miramuchane, Akatakura Kutanza Kwenu Cheso, Akatakura Kudarika Kwenu Mari, Akashita Kuwa Mano Kwenu, Ukawia Panika Mkabamu, Mari Mkabamu Nukuwanu, Kawia Cheso Kutokuna Matai, Kawia Cheso Kutokupa Ibiri, Mwananiano Cheso Sangana Ilekele Keparutaposi, Kawia Kutona Macha, Kutita Ripamsola Pamasita Ose, Kawia Kutona Macha, Kumuritiwa Upenu, Kawia Kutona Macha, Kushuma ya Ruti Wachuta, Himi Makafa Mkakuna Rufu, Ondo Dose Tekuneka Tunokurabisane, Ondo Dose Tekuneka Tunotimuchene, Mukere Pashikaro Chenyasha, Mukere Pashikaro Chekutonga, Kamuchirai Kukutu, Kamane Mamanani Ano, Kamuchirai Kutimuti, Mamanani Ano, Kariko Twesi Tananyori, Soro Soro, Pamasita Ose, Soro Pamasita Ose, Soro Pamasita Ose, Sitara Cheso, Sitara Cheso, Soro Soro Pamasita Ose, Sitara Cheso, Karina Macha, we worship your God. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Batiri kuimbirwa the next song. Nasi tapinda mumwezi wa March. We have stepped into March. We say the provision for each and every month. Patiri kutsika muna March. Iti mwari provision for this month. Each and every day I need to eat. Each and every day I need to prosper. Where I am shikwampo ndizwe. Ndapinda muna March nenyasha. Where I am atinza ndizwe. Ndapinda mumwezi wa March. Ndakatarisa kunenga. Andina kutarisa background. Andina kutarisa mapepa, ndakatarisa pamuchinjikwa. Toda kuenda pamberi pamwari, titaure nyasha muna March. Toda kuenda pamberi pamwari, titaure ropa ra Jesu muna March. Toda kuenda pamberi pamwari, titineyo dzekuneka. Ngadzirangarire mwezi uyu, nyasha ngadzirangarire mwezi uyu, denga ngarirangarire mazuva aya. Oya mandara bakaushanda, Machi ngarangarirwe, mwezi wa Machi ngaurangarirwe, mwezi uno ngauitike mabasa makuru, mwezi uno ngauwe ne mabasa makuru. Chinosimuka ne miromo yenu, unosimuka ne maswi yako. Machi ngazare nyasha, nega garibwete chimwe chinu pamwezi wa Machi. Pauri kuimba iti mwari time nana pamwezi uyu. Ndine zimwe 31 days dzandakuisa muna Machi. Rufu rega kubata Machi, kurwara rega kubata Machi, hondo dzevanhu rega kubata Machi. Chimboisa mwezi uno pamberi pamwari. Chimboisa mwezi uno pamberi pamwari. Chimbotaura nyasha pamwezi uno. Chimbotaura nyasha pamwezi uno. Nega gariboita something. Oyakara. Rienderebeke usana. Rimandarabaka usuma. Rienderebeke usuma mandarabaka usana. Riamandarabaka usana. Rienderebeke usima mandarabaka usana. Musita mangwana ni ano mwe muchene. Unoramba murimani. Unoramba murimani. Nashita mwe muchene.
Mashita ulinzi wa upenyo. Mashita mabwana ni anochezo. Mashita mabwana wa utanda kwenu. Wakatendeka wakarunama. Wakutakuna masitara shakapiwa. Kutakwa sitara. Mabwana ni anositara tukaribu. Mabwana ni anositara chesu. Mabwana ni anositara chesu karibu. Mabwana ni anositara chesu karibu. Tinokutendai, tinokurumbidzai. Mashita chesu. Mashita mabwana ni anochezo. Tinokutendai chesu, tinokurumbidzai. Tinotsvaka nyasha dzenyu. Mwedzi uno wamachi tiwanirewo nyasha. Tigonere chesu rumbidzai. Nyasha dzenyu tinoshandisa. Tiwane pakatitenda. Kugona ndekwenyu chesu. Miliyose kwatigaro chenyu. Ndekupinda ndekwenyu mwayamushele. Pamwedzi uno mwari. Tiwanerewo nyasha. Pamwedzi uno chesu. Pamwedzi uno mwari. Baba batai kerekeino. Batai upenyu wedu. Titakurei. Pamwedzi uno mwayamushele. Tikuvereshe kutsakaringa. Pamwedzi uno baba. Tichengetei ugere. Pamwedzi uno chesu. Tiwanisei zvakaringa. Mwari tinokutenda. Mwari wanyasha tinokurumbidza. Mwayamushele tinokutenda. Nyasha dzenyu ngadzioneke pakati penyu. Tinokutendai Jesu. Tinokutendai Mwayamushele. Mbiri yose pachigaro chenyu. Makatendeka, makatendeka. Nyasha dzenyu dzakatiringana. Renyu zita ngarikudzwe. Ribatwe nouchene. Kubwinya nekugona ndekwenyu. Makatendeka mangwanani ano. Usitara Jesu. Hallelujah. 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 Simudza kutenda kwako. Uti muna machi muno mune zvinoitwa naMwari. Uneni here mupostori. Sirivheri nendarama handina. But ndinezwi rabva kuna mudhara. Ndati machi akanaka. Mwedzi uno wakatinakira. Uneni here mupostori. Patakuimba zvakare iti Mwari handisati ndakanganwa zvandakatsanyira zvandakakumbira muna January Machi aburuka sadzisai zvandakaisa paresolution denga rangarirai Machi denga garimborangarira mwedzi uno denga garimborangarira mwedzi uno motikari ngadzitengeke mwedzi uno mamereji ngaararame mwedzi uno vana ngavaite zvakanaka mwedzi uno. Patiri kuimba ndoda kuti umboti Mwari ndiri kuisa mwedzi uno muruoko rwenyu. Kana ndine zvandakakuvimbisai Mwari ndiri kuzviita, imi regai kuramba makanyarara. Kana tikanamata denga harirambe rakanyarara. Mudikani ndiri kuda iwewe neni tibatane maoko tidaidze Mwari denga ripindure. Wai akadaidzwa harambe akanyarara. Mwari vakadaidzwa varambe vakanyarara. Toda kungoimba titi Mwari tine zvatakakumbira muna January, tine zvatakatsanyira muna January. Machi akwana zadzisai. Kana uine zvavakavimbisa Mwari, iti Mwari pangu ndiri kuita, imi Mwari ndirangarirei. Jesus. Oh God. Akere vachigaro akere apo Jesu mutsene aiwa ishema dishe aiwa kere apo akere wachikaro
somutsele aiwa ishe aiwa mwari wakatete kagan iye akere pachikaro sumutsele aiwa ishe Jesu akere pachikaro akere pachikaro Jesu Shagamire polisi, Shagamire polisi, Shagamire polisi, Shagamire polisi, Oisha, Uchige, Shagamire polisi, Shagamire polisi, Shagamire polisi, Shagamire polisi, oh, Ishe, Uchige, Shagamire polisi, Shagamire polisi, Shagamire Shagamire polisi, Shagamire Shibona mata pamberi pamwari, yengetera pamberi pamwari. Iti Mwari rangarirai mazuva emwedzi uno. Iti Mwari rangarirai upenyu hwangu. Iti Mwari handidi kudzokera kumba ndisina kusangana nemi. Mazuva aya asina kuitirwa zvakanaka nemi. Chimbosimudza kutenda uti Mwari munacho chamakandikadzirira pamwedzi uno waMachi. Chimbosimudza kutenda uti Mwari pane chamunofanira kundiitira mwedzi uno. Ndiri pano muranda wenyu, itai zvamunoda neni, itai zvamunoda nevana vangu. Rangariraiwo upenyu hwangu Mwari. Simudza kutenda kwako. Iti Mwari rangarirai vana vangu vasati vagona kuzvinyengeterera.
iti Mwari rangarirai chokudya changu, iti Mwari rangarirai hondo dzangu dzakamisikidzwa nevakaipa kumberi. Mwari rangarirai basa rangu, Mwari rangarirai mhuri yangu, Mwari rangarirai upenyu hwangu. Chimbosimudza kutenda, taura navo Mwari wako, vaudze zvemwedzi uno Mwari wako, vaudze zvamachi Mwari wako, uti Mwari hamuna kufanana nevanhu kana vanakomana vevanhu kuti mungarambe makanyarara. Speak a word to your life. Speak a word to your life. Ask unto him. Kumbira kuna Mwari. Chimbokumbira kuna Mwari. Hallelujah. Hallelujah. Ndoda kuti ubate ruoko rwemunhu ari padhuze newe. At random, I want you to hold the hand of the person close to you. Not four, only two. You hold one hand. One hand. I want you to pray for that person. Bible noti ndinamatire ndiko kunamatirawo. Ndinamatire ndiko kunamatirawo. Ndinamatire ndiko kunamatirawo. Seko usinganamate. I just want you to vanhu vakawanda vanodespise the word that is spoken. But I want you to speak a word to that person's life. I'm giving you the prophetic anointing that what you speak is going to happen upon that person. Don't be lazy when it's time to pray. Bless that sister. Bless that brother. May the Holy Spirit open your mind that you can able to speak things that substantiate in the spirit. What we are doing now, we are being transformed from a physical realm into a spiritual realm when you have power to speak. And when you speak, because it's an altar instruction, it has authority. Kana vakabata mudzimai wako ruoko, kana murume wako ruoko, make sure that you have forgiven that person. Don't use your home issues on the altar. I want you to speak life to that person. Afaniri kufa asati aona 2060. Afaniri kufa asati ashika 90. Afaniri kufa asina chino. Afaniri kutambudzika. Chibva vataura kuti 2026 hapana hospital. Chimbotaura mazwi. Ndakupa simba. Ndiri kuvimba kuti wakabata ruoko rwemunhu 1, not 5. Bata ruoko rwemunhu 1. Tanga kutaura. Tanga kutaura mazwi. Chimbotaura mazwi pamusoro pake. Iti Mwari afe. Chimbotaura mazwi. Nokutendera kutaura mazwi. Shumira kuupenyu hwehama iyoyo. Taura izwi kuupenyu hwehama iyoyo. Taura mari yakawanda. Taura rudo rwakawanda. Taura pfuma yakawanda. Taura nyasha dzakawanda. Miseve ngaibviswe. Hondo ngadzibviswe. Makuhwa akaiswa paari ngaabviswe. Kusvibiswa ngakubviswe. Zvivi zvake ngazviregererwe. Kutadza kwake ngakuregererwe. Kutadza kwake ngakuregererwe. Utera hwake ngahuregererwe. Rega kunyarara. Taura mazwi pamusoro pehama iyoyo. Rega kunyarara. Taura mazwi pamusoro pehama iyoyo. Denga ngariburuke pamusoro pake. Nyasha ngadziburuke pamusoro pake. Denga ngariburuke pamusoro pake. Nyasha ngadziburuke pamusoro pake. Kana achirwara ngaapore. Chirwere chiri munyama ngachibude. Kana achirwara ngaapore. Kana achichema ngaanyaradzwe. Kana akaneta ngaasvimbiswe. Kana achinetseka ngaagamuchirike. Continue to speak. Chimbotaura zvakanaka pamusoro peupenyu hwake. Chimbotaura zvakanaka pamusoro peupenyu hwake.
usawarairwe taura denga ngarimuitire zvakanaka mweya mutsvene ngaumuitire zvakanaka Mwari ngavamufudze shikarabakaushana riyamanarabakauzima riterevekeuzvima manarabaka muzita raJesu. Kana asingaende kubasa ngaaende kubasa, kana asina pfuma ngaaite pfuma, kana asina kuroorwa ngaaroorwe, kana asina mufaro ngaave nemufaro, kana achichema ngaanyaradzwe. Muzita raJesu, muzita raJesu, muzita nemuropa ramambo Jesu, muzita nemuropa ramambo Jesu. I worship you, I glorify your name, I magnify your name. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Muzita raJesu. Chimuudza kuti Mwari vanokuda. Mudzokorore umuti Mwari anokuda iwewe. Muudze futi kuti Mwari anokuda. Praise and worship. Muzita raJesu. Hallelujah. Torai nzvimbo dzenyu. Muzita raJesu. Hallelujah. Mwari verugare vachikudzwa. I greet you all in the powerful name of our Lord Jesus Christ. And I repeat these words under instruction and out of my own will that I love you. Iwewe ndinokuda, Mwari anokuda. Muzita raJesu. Hallelujah. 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 It's always important to follow the person that you have prayed for and see how they fare in life. The person that you have prayed for, kumbopota uchitarisa kuti zvake zviri kufamba here, denga riri kumuitira zvakanaka here. As I was praying in preparation of the service, I've got a burden that sometimes we forget what we say in January. But iri kutanga March, don't forget your prayer request. Don't forget what you say you do unto the Lord. Do what you said you would do, and make sure that you are not forgetting what you have asked for. Because sometimes forgetting what you prayed for, it's a challenge in that when it comes, you won't feel it, or you won't see it because you are not expecting. Amen and amen. On Wednesday, I was talking to one of the men's fellowship members that we went to the camp. After our camp, akanditi mfundisi, mudzimai wangu, she is suspicious. Ndikati, why? I don't need the pulpit. I'm fine. Ndikati, why do you feel she is suspicious? She's too friendly. This one, I know her heart. She can't be this friendly. And mfundisi kubvunzwa inini kuti madya here. Inini mfundisi kugadzirirwa lunch box. It has been years ndainzi uri munhu mukuru unozvionera. Ndikati pamakaenda kugomo maina matirei. I was praying for complete turnaround of my marriage. Ndikati, then what is this? Why are you surprised? And this woman is close to evil. But we left the evil at the camp and it embraced the change. And this first day, ndakatombofunga kuti lunch box indisaitye because fundis unhu wacho wekuti lunch box inoiswa 3 tire. Ini ndaitorambirwa even kugadzirirwa tea. Pamwe pacho tikanamata, Mwari akapindura, unovhunduka. Unovhunduka kuti ndini here. Pamwe pacho patinokumbira, let us not forget what we have asked for. Iro bhinya raunogara naro iroro, ukaenda kukembi nemadzimai, unodzoka yaangel. Iro bhinya rako iri rekuti rikada kurowa rokutsika richiti ndokuuraya. Iroro bhinya raunogara naro, handei naro kukembi. Tinoudza Mwari, muridzi wemabhinya. Vana amai vana baba vakabva kukembi, muri kuonawo change here? Do you see change? I asked them not to scream. I asked them not to scream at all.
ukazosimudza ruoko unoita suspect, saka unongoramba wakanyarara. Alright, tenda Mwari, ndoda kuudza kuti this coming Friday we are going to the camp with ladies. All ladies, let's go and pray. Ande tinonamata, tinonyengetera Mwari vatiitire zvakanaka. We pray for our children, we pray for our spouses, we pray for ourselves, we pray for the kingdom of God. Let's go and pray. I'm looking for 8 people that will give me money to pay for those that do not have money. Sunday school, I love you. Sunday school, I love you. Bye. Those are the honest people in church. It may say you're not honest. That group is very honest. Pastor, on your birthday, I put my money, but you never give me anything. Next birthday, I won't give you anything. They are very honest. Amen and amen. I gave Sister Linda and Babanya Badza my money, and they brought it to you, and you didn't say thank you. Hallelujah. So, ndikuchaga vanhu 8 or so vanobhadharira vasina, even uchienda ngondiratidza nekusumudza maoko anoti now carry someone to the camp. Kune vanhu vakaropafadzwa munomu vakuti ukabvisa 700 it is not a problem, but kune mumwe munhu wekuti akabvisa 700 they will not finish a month. Use your blessing to give life to others. Can I repeat this? I want ndipei mari. Ndizana tanga kudomai nemazita. Ndipei mari. Ndipeiwo mari. Kurumidzai ndoda kutodzika papulpit. Chechi inoomera vanhu 8. Ndipeiwo mari. Vanhu 8. Baba Chikasha mondipa 1. Thank you. Are you giving me 1? Okay, thank you so much. This is my daughter. This is my biological daughter. His father is the first son in our family. Ndukuda mari ndane 2. Mai chimbi vari padhuze vatore mari dzavo. Thank you. Munhu waMwari wazorege kuya uzomira ndane vanhu 2 ndoda vamwe 6 ndikurumidze kubva panapa. Vamakwenzi ndipeiwo imwe yacho. Maita henyu. Tete magwenzi vari kwere nhasi ndikushanda mumba kwenyu. Moti vamagwenzi nehanzvadzi yavo. Vamwe vacho handikuonei kana muri kure. Handina magirazi. Ndane 4. Ndoda vamwe 4. Kurumidzai ndibve pano. Ndoda vamwe 4. Thank you so much Baba Piri. Baba namai Piri. Ndane 5 kwasara 3. Tikutobhadharira munhu anoti kukembi ndoda kuenda, but mari yacho handinaba. Ndo ati kubhadharira. Vamwe vanongoisa vakanyarira maakaunti ndikwasara vanga ndinoda 3. Ndipeiwo 3 ndibve pano. Mai mufundisi vanondipa 1. Thank you so much. Mai handisikuona. All right, ndaziva mai Madhuku. Thank you so much. Kwasara nchizha 1. Ndoda munhu 1. Ndibva ndapedza vanobhadharira iye anenge ashoenda kana kuti ari baba asingaendi achibhadharira munhu ari kuenda. Ndibva ndabva pano. Ndoda munhu 1 ndibhadharire vamwe vari kuenda. Business people muripi vanoshanda vaiva nadzo. Alright, saka ndaita vanhu 7 maimufundisi. First come first serve. 7 vanenge vasina mari. Usazonogadzirwa musoro wanyoresa zita rako. Handi tinonamata. Hakuna vanhu vanokuonai uku. Tiri kunonamata. Handizvere. Mwari verugare vachikudzwa. Saka yekembi yana mama. Vana mama hande tonyoresa mazita. Tiende kukembi. Namba yedu iriko. Ini kuda kuti tirambe tichiwedzera. Ndoda kurega kukanganwa. Kembi yana mama. Atiende tinoita. Then iwewe semunhu. Please remember your assignment. What you ought to do in the kingdom of God. Do. Kune vaya vasingasimudze maoko hama dzangu. Munongondisira message. Kune dzimwe hama dzisingasimudze maoko anoita zvinhu zvake akanyarara. Munongondisira message. Namba yevanhu vari kuenda kukembi pamwe vasina mari yakawanda kudarika zvatinogona kuita. Kuti mari yekukembi inoshayikwa sei mufundisi? Pamwe pacho Mwari akakuropafadza unogona kufunga kuti 5 rand haishayiki. Ask me.
208 ndakaenda ka3 kuspa ndichitsvaga 5 rand yandandarasa, but yanga isina kurasika, yanga yapinda mutirauzi rangu. Unogona kuenda kuchechi netirauzi rinoba mari ekuti ikapinda mumwe inobva yapinda yobva yanowanda uko zvichingodaro. Thank you so much. Mwe musi uzomanya uchiuya kuno uchiuya nemurume wako nai. Thank you. Indipirewo maichimbi kana maimugando vanoita zvemari. Thank you so much. Zviri kutoita so. Pamwe pacho unosara mari yako yonokunamatira uri kupi uriko zvichitiitira zvakanaka. Saka chimwe zvichandamirira panapa ndechekuti guys, whatever we promise God, let's do it. Kana uine zvavakavimbisa Mwari, usati ukavimbisa Mwari muna January, muna March wobva wakanganwa, kana muna April wobva wakanganwa. Kana wavimbisa Mwari, zadzisa naye muzita raJesu, amen. Then tine basa ratinoita isusu rema pastors. Kune vanhu vanoparidza pachechi yekuti hapana chinobudapo. Vakasiyana naPastor Jirija akafanana nini, wekuti ndine vanhu vakawanda kudai. Kune vari kuparidza pachechi pekuti offering inenge iri $3. Ende iye hama dzedu, pastor anoparidza aine sutu yakachenuruka nebhachi riri kubuda matumbu. Isusu tine mandate yekumira navo. Saka takabvumirana nababa namai Mulambo vanoita warfare. Ingosimukai baba namai Mulambo vanhu vakuonei wherever you are, or you can come in front because vanhu makavafuratira, ingofambai muye kumberi. Ava vanhu kurumidzai, ingoti kavara tikuonei. Hama idzi dzinotibatsira kucollecta something that we give that pastors. They are the elders of the church. Saka ma-elders edu, saka tinoda kuti tivape, takambovapa, toda kuvapazve. What we have agreed, we have 4 or 5 pastors that we will buy groceries every 3 months. And we want to give them cooking oil, sugar, mafuta nesipo, zvinolasta 3 months. Kana vachizotenga vanotengawo nyama nezvimwe zvinhu zvidiki, but tichita make sure kuti they have sugar, they have cooking oil. Saka tinenge tichitsvaga vanhu vanokwanisa kutipa $50 kana equivalent of $50. If you can't afford $50, you give us what you afford, be it $10, be it $15. Saka mai Mulambo vanogara apo, nhasi ndogona kuvakumbira, vanogara kufinance uku. Panopera church during service, you can even transfer and save pastors warfare. Kana uchiisa yangu unoti pastors upkeep, handisi warfare yako iwewe. Wanzwa? Kana uri kuisa yangu inini yamufundisi Jiriji, unoti pastors upkeep, inini handisi warfare yako iwewe. Ndiri baba wako. Andirika. Warfare inopiwa baba namai Mulambo. Zvatinenge tatenga tinokuratidzai. Saka toda kuendesa muna March, mid March. Tine change yakasara last time yamakatipa about 5,000 rand. Tinayo yakasara pane yamakatipa December. Irimo mchurch account. Saka whatever you are giving us, we are building from that 5,000 going forward. Tinoda about 10. Last year takashandisa about 12. Saka tikuda about 7,000 inouya ari ma50-50 kubva kwatiri tobatanidza. Haisi kunosvika ichinzi Pastor Jirija akuchengetai, iri kunzi AFM Rudaport Prayer Center. Anditika muzita raJesu, regai tivaomberere maoko vachitora nzvimbo yavo. Baba vavhangeri vedu ndo vamunopa, hazvimiriri month end. Even ukasangana vaMulambo, even ukasangana mai Mulambo, pavangozvinzwira, pavangozvifungira, vabatidzi vatambidze chii? Mari iyoyo. Mwari verugare vachidini? Vachikudzwa. Then chekupedzisira, vana baba nana mai, ngatingoitei responsibility yekungoziva kuti akavimbisa akatendeka. When it's a Sunday and hapana chinobatika chinokutadzisa kuuya kuchechi, uyai tizonamata. Kana iri Sunday pasina chinokutadzisa kuuya kuchechi, uyai tizodini? Tizonamata. Anditika uyai tizodini? Tizonamata. Mwari verugare vachikudzwa. Zvimwe zvacho zvasara nezvichazoteera
mufundisi vezuva ranhasi varipo. Anditi, I have ordained another person to be the pastor only for today. Aramchivaona muwati mufundisi Jiriji. Anditi, avo vagera apo. Mwari verugare vakuitirei zvakanaka. Present worship, one song, mova mapa MC, one song yekungofara. Tobva tapa kuna MC. Uyai tiimbe tose. 1, 2 stanzas kuti MC asapiswe nepekumira. Pakabva vakuru panopisa. Pakazopiwa nepresent worship panonakidza. Tichiimbirwa tichifara. Misa munoite minana nesiratidzo makanaka Jesu munoshamisa munoite minana nesiratidzo makanaka Jesu munoshamisa makanaka Jesu munoshamisa munoite minana tachiona munoite tachiona munoite tachiona munoite tachiona munoite nana tachiona munoite tachiona munoite imi makanaka Jesu munoshamisa makanaka Jesu munoshamisa tachiona munoite tachiona munoite tachiona munoite imi makanaka Jesu munoshamisa imi makanaka Jesu munoshamisa tachiona munoite tachiona munoite muzita raJesu, amen. Mfundisi wangu achitaura kuti pakabva vakuru panopisa. Ichokwadi, but naana kurimemba kuti pamwe pacho ndo Mwari zvavanongoda zvingoitesa izvozvo. Ndakamboenda kuchikoro ndikasvika pakanzi A E I O U. Mangwana pandaenda pakanyorwa kunzi A E U O. But zvimwe chetezvo ndaifanira kutanga ndakati hazvisiri izvozvo. But asi zvanga zvanyorwa namudzidzisi ndo zvandaifanira kuverenga. Ndo zviripo pazuva ranhasi. Muzita raJesu, amen. Mufundisi wanga achiti mumwedzi waMarch makwikwi tine zvatinofanira kuwana nekubata. Nanga chingoti there is a race which we need to run, and there is a victory which we need to win. Muzita raJesu, amen. Tingoimbirwa nepresent worship. There is a victory. Baba Dube, we are mtibatiro. Jesus. There is a race that I must run. There are victories to be won. Give me power. Oh, there is a race that I must run. Oh, there is a race. There is a race. Give me power. Oh, I need your power, Lord. I need your power. I need your power. Yes, I need your power, Lord. I
need your power. Oh, there is a race. There is a race to be won. Yes, there is a race. There is a race. Give me power. Shoot, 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 shoot. Shoot, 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 shoot. Yes, I need your power, Lord. I need your power, Lord. I need your power. Yes, I need your power, Lord. I need your power, Lord. I need your power. Yes, I need your power, Lord. I need your power, Lord. I need your power. Muzita ra Jesu, amen. Muzita ra Jesu, amen. Tinoda kusvika patinokwazisa mweya mutsvene, iye anotipa simba nekutigonesa nekutikundisa. Muzita ra Jesu, amen. Togona zvakare kukwazisa mufundisi in absentia namama. Muzita ra Jesu, amen. President worship tingatore hedu zvigaro. Nesu tese tingatore hedu zvigaro. Muzita ra Jesu, amen. Tinoda kusvikawo patinokwazisa the board of elders. Inzwai kugamuchirika muimba yaMwari. Muzita ra Jesu, amen. Ma-leaders ose inzwai kugamuchirwa. Muzita ra Jesu, amen. Ana baba nana amai muimba yaMwari inzwai kugamuchirika. Muzita ra Jesu, amen. Youth and teens, muzita ra Jesu, amen. Sunday school waenda ku class kwao, tivagamuchire muzita ra Jesu, amen. Tinoda kusvika patinogamuchirawo ma-visitors. Is there any visitors in the house? Can you show by raising up your hand? Kana tine vaenzi vatinawo, tisimudze maoko. Ya mazvita. Tinotenda mutore chimwe chidanho muye kumberi kuno. Tikukwazisei the Rudaport way. Ma-ushers vabatsirei. Kana Jesu varipo, yeah. Kana Jesu varipo, yeah, yeah. Kana Jesu varipo, yeah. Atina namo. Atina namo. Kana Jesu varipo, yeah. Kana Jesu varipo, yeah. Atina namo. Amen. Tinokukwazisai vaenzi vedu. We all understand Shona? No? Okay. Ndichataura neShona ndozitaura nechirungu. Tinokukwazisai muzita ra Jesu, amen. Tangoti tiuye tiziwane the Rudaport way. Tinoda kuzivawo kwamunobva, kwamunogara, uye kuti makatiziva sei, makaona pasocial media platform yedu here or pana kukokai. Yeah, then we welcome you in the house of God. We just want to know you better. As we are Rudaport Prayer Center, you can introduce yourself, your name, where you come from, and are you here to stay, or you just come to visit us? Did anyone invite you, or you see us on the social platform meet like that? I'm going to introduce myself the way you can introduce yourself. My name is Babatongo Ona. I stay in Georgia.
I pray here at Trutaport Prayer Center under the covenant of Baba and Amai Jiriji. Think we can start. Hallelujah. Amen. My name is Elvis Mangwana. I was brought by Mr. Tolana. I stay in Dobsonville. Thank you. My name is Claudio Tapio Mshambi. I came here to visit. I stay here in Roadbot. My name is Abigail. I'm staying here in Roodepoort. I came to visit. My name is Muyambo. I came here to visit my daughter here in Roadport. Thank you, visitors. Those papers which you have been given, the other one, you fill your details, and then when you fill, you can give the ushers around, or when offering time, you can put them on the offering basket. Mapepa tapiwa ayo, tinozadzisa mazita edu, nema details ari kudiwa ipapo, then toisa mu offering basket, or topa ma ushers. Rimwe bepa iro rakanyorwa kwatiri kubva nekuenda sekereke munoverenga monzwisisa. Uye patichapedza service, secretary anoda kukuonai pama couches ayo. Tinotenda mazvita mungatore henyu nzvimbo dzenyu. Muzita raJesu, amen. Tine ma-items atinawo. Yekutanga tiri kubva ku-ladies board, yechipiri Sunday school, then yechitatu Prof Nyabadza. Tingauya hedu nemutoo iwoyo. Amen, amen. Amen, amen. Wana baba, amen. Yashika nguwa yatanga takamirira semadzimai. I think we have been waiting for this time since January when we ended our fasting. Tinoziva tose kuti pagore negore tinomwaka watinoenda kudhibha kunotiwa kuti makwekwe atinenge akatinamira apere. Madzimai, vanamai, mawisimo. Ndiyo mukana watawana. Kuno vari kuda kuzororwa. Nyasha dzakawanikwa naRuthi dzikuti dzimudziwane. Tinenge taendako kuzosangana. Kune divine appointment. Hana waienda kuShiro gore nogore. Isu semadzimai tinokwatinoenda gore nogore, nguwa nonguwa, mwaka nomwaka. Kuti zvatinotitevera sevanhukadzi tine zvirwere zvakasiyana siyana, asi kuna Mwari hakuna chinokona. Kune mukadzi wakabuda ropa for 12 years, asi nenyaya yekuti wakasvika panzvimbo nonguwa yakafanira, chirwere chakapera. Takasangana naRakabi waiva hure gombe, chifewe chaizikanwa muguta rose sechifewe. Asi when he made an encounter with nomweya mutsvene, upenyu hwake hwakashanduka akaponesa dzinza. Tina Esa Nerera, kuno wakasiwa nevarume, wakashandurwa, wakazowa the queen, wakatenderwa kutaura namambo panguva yakanga asina appointment. Nenyaya yekuti wakanga waita kunamata kwaakanga aita atsanya kuti atsanyire agone kutaura namambo. Kuna vakadzi vakaita sana Abigail, wane varume the fools, vasingazive Mwari. Asi Abigail wakanamata, Mwari wakamurwira wakamuitira nyasha. Tine vakadzi vari munomu vari kuti tisu majaji tiri kuti handei kuhondo, tiende sana Dhibhora. Dzimwe hondo dzomudzimba dzedu tinogona kudzirwa isi sevanhukadzi, nokuti kana takazvitarisa kubva the power of creation yakapuhwa isu kuvanhukadzi. Tisu tinotakura nhumbu, murume ari ega hana chaanokwanisa kuita. Saka iwe semunhukadzi, kana usingade kuzvara kana tichizvitarisa tinoti mhesva.
kana kuri kuchishona chedu. Ive somunhukazi ndiyo unotakura, ndiyo inokommunicata nemwana for 9 months. Imagine for 9 months mwana ari in environment yedofo. Zvakangooma kuita mai dofo, asi baba vakaita dofo, wanawo aite madofo. Kana mai waine uchenjeri hwawanawo, wanawo hagone kuita madofo, nokuti iwewe you can communicate with your child for the 9 months uri alone. Hakuna mumwe munhu anogona kutaura nomwana wako kunze kwako iwewe samai. Saka kana uri mai, dhometi yopamba pako inoratidza zvauri. Kwatiri kuenda kugomo, tiri kuenda kunosangana nomweya mutsvene. Mweya mutsvene chete ndio unogona kushandura upenyu hwomunhu. Kuno ana mai vanorohwa naana baba. Tikaenda kugomo ndio kwatinodzoka tisisarohwe. Tikaenda kugomo ndio kwatinodzoka wana baba vanochengeta mari mumasokisi vakutipa mari. Tikaenda kugomo ndio kwatinodzoka wana baba vakutiudza tumasaving store turi pasaidi totisingasiwe. Tikaenda kugomo ndio kwatinodzoka takutengerwa maruwa. Tikaenda kugomo ndio kwatinopiwa dzimota naana baba vasingatitrase kuti hatigone kudhiraivha. Nokuti mudzimai wese ndikakubvunza anodhiraivha nhasi, hapunapo wakangotanga nokupiwa mota nababa kuti buda uende kuJoburg, wanoti unodzoka wabonderesa mota. Asi nyasha dzekugomo dzinochinja upenyu hwomunhu. Mwari ega ndiye anogona kutaura nomurume wako. Mwari ega ndiye anogona kutaura nomwana wako. Mwari ega ndiye anogona kutaura naamwene wako. Mwari ega ndiye anogona kutaura naamai wako. Mwari ega ndiye anogona kutaura nehama dzako dzinogona dzichigara dzichikufungira kuti une mari. Vamwe vanokuti wakaromba, asi toda kuti wazive kuti kwatakaromba takaromba pamuchinjikwa. Takaromba kwaJesu. Kuromba takaromba hatirambe, asi kwatakarombera ndo kwaJesu. Hatina ng'anga yatakatsika, hatina gonara takatora, hatina muprofita watakatakura, hatina domboro takabata, asi takarombera kwaJesu. Mudzimai wanhasi woye, mudzimai wanhasi ndio kwatiri kunotora mupfuwira. Kana muchingoona vanasekuru vachitikisa papupeti ndio kwatinoutora. Hatina mupfuwira kwatakatorwa. Mudzimai wanhasi woye, tiri kuti handei kushiro, tiri kuti handei kushiro madzimai. Pano pakereke tinonamata, asi kwatinoenda uko tinoenda kusowe. Kune sowe redu ratinoenda, varume vakati vakasiya vaisa tumatombo twavo, handeiwo tinoisa twedu tumatombo kusowe kwedu ikoko. Nokuti zvemabhildingi zvinonetsa. Pamwe akaisa chidhina chake haana kubhadharwa. Saka paanenge achinyunyuta mweya mutsvene haunyatso-kufamba. Asi kwatinoenda kugomo kusango, nyaya yekugomo haina kutanga nesu. Kuna vana Elijah vakaenda kugomo reHorebhi. Kutangira kuna Mozisi chaiye akasvika kunzvimbo tsvene. Nzvimbo tsvene yakanga isiri murenje. Nzvimbo tsvene yanga isiri mukati mechivakwa chakavakwa nemunhu. Nzvimbo tsvene akaiona paakapfuta gwenzi. Akaiwanira baba Ishe Jehovha pamusoro pegomo. Saka tikuti madzimai handei kugomo. Kana muchida kuti zvitiitire zvakanaka, handei kugomo, nokuti hakuna kuna Mwari hakuna chakaoma. Hakuna chinotadzikwa naMwari. God of the impossible. Zvose zvaunofungidzira kuti zvakaoma zvinogoneka chete kana wasangana naMwari. Vanhu vakawanda vakaita enikaunda nawo. Handei tinoita enikaunda naMwari tiri pagomo, tiri panzvimbo isina kuvakwa nemunhu. Takafasta, Esther wakafasta for days, ukazokwanisa kupinda muimba yemukati. Tiri kuda kuti tigamuchirike. Kwatinoroorwa tinofanirwa kugamuchirika. Ndonge Mwari waita enikaunda nesu. Mudzimai wanhasi, amen. Zviri kuramba here zvemabasa? Handei. Uri kuda kuroorwa here iwe wakafirwa nomurume kana kuti wakarambwa nomurume? Handei kugomo. Ndokwatinoona zvose, ndokwatinoona mari, ndokwatinoona uchenjeri hwekugona kubata. Takanzi tiri ma-entertainers, tinogona kuentertaina chete kana takagezeseka, asi tikageza nesipo chete nekuzora mafuta, ordinary mafuta. Tiri kuda the Holy Spirit kuti itigezese. Mudzimai wanhasi handei. Wasara wasara, tinoti warala wasara. Tauya nechimwe chirongwa semadzimai again. Ichi chinoenda kwese kunana baba nekunana mai. Tine ma-t-shirt akanaka, ari unique. Mukatobata chamwe texture yacho, munotonzwa kuti this is not an ordinary t-shirt. I think
ukaenda kunoitengayo vanotenga kwanauluzinana Truworth. I think this is worth 800. But isu semadzimai tiri kungoitengesa ne180 chete. Kana wakatopfeka uchatobvunzwa chete kuti wakaiwana kupi, nokuti haingowanike nyore. This is an import. Takafunga kuti gore rino tikuitirewo chimwe chirongwa chakasiyana nemamwe makore ese, because this is not an ordinary hair. It's a hair yomweya mutsvene. Saka kana wakageza wakapfekwa nomweya mutsvene, zvounenge uri zvinenge zviri extraordinary, zvaunoita zvinenge zviri extraordinary. We have gone an extra mile semadzimai kuti tikurongere chirongwa chakanaka kudai tema t-shirt anodhura asi muchayawana nomutengo uri pasi pasi. Tiri kungoti mana mababa, wanana baba wajaira makora t-shirt, gore rino takakuitiraiwo zvimwe, mumbopfekawo maraundi t-shirt, nokuti nyangwe wakaipfeka kuseri wakapfeka nebhachi unogona kuenda naye kubasa, nokuti yakanyorwa kuseri, bhachi rako rinenge riri pamusoro, hakuna anomboona kuti chii. Kana wafangena kumaneketa bhazinesi raMwari, wobvisa bhachi rako wotanga kumaketa, vanhu votanga kukubvunza, wotaura kuti ndinopindira paRoadboard Prayer Center kwazvinoitika. Wana baba, tiri kutsvaka wana baba kana vatatu kana vaviri vangotitorerawo ma-t-shirt, nokuti project haingafire pamuri. Ndimi munenge matora yeproject yemadzimai, mukaregedza kutenga ma-t-shirt mese, ma-t-shirt project inenge yatofa, kereke inenge yatofa, nokuti upenyu hwekereke huripo unoda mari, magesi amakabakisa ari kuda mari, zvese zvamakagarira zviri kuda mari, kuti mupinde muchechi makakirinwa muri kuda mari, kuti mufundisi wauye kuchechi wakagezeseka vari kuda mari. Saka panapa tiri kutsvaga mari tinganyeberane kuti Mwari, nokuti Mwari kana zvakasikwa zvinotoraima zvinonzi Mwari, mari. Kana tikaenda kuchirungu kunonzi God. Munotoona kuti zvakatosika zvichiraima. Saka tiri muchirongwa chokutsvaga mari sevanhukadzi kuti tiende kumusangano. Tinoda mari, toda kudira motikari yamama wedu fuel. Hatigone kuti tiende tinawo wadire nemari yavo, nokuti iyo hawana kwavanoshanda pano pakereke, ndopo vanosera vari kubva Mande kusvika Mande, vanenge vangori pano, mukauya pano munoona pano. Tiri kutsvagawo mari. Wana baba, simudzaiwo maoko mutitorerewo ma-t-shirt. Wana baba, simudzaiwo maoko mutitorerewo ma-t-shirt. Tiri kudawo wana baba vari kusimudza maoko. Tiri kutoda kutotengerwa izvezvi. Tiri kutoenda musangano muSaferite. Tiri kuda kutoenda muSister Joyce. Torai masaizi anokwana baiwo sekuru t-shirt. Tiri kudawo kutoendawo. Wanyambadza, tiri kutodawo kuenda musangano. Toda mari yefuiwe hatina. Baba Gondwe, tiri kuda kuenda kumusangano. Hatina mari yefuiwe yamama, kuakaunti kwedu kuri kumaminasi. Sister Joyce uyai nema-t-shirt. Baba wechidiki wachangoburwa muguta, the recent baba, tiri kudawo mari yema-t-shirt. Baba wechidiki wachangoburwa, tiri kudawo mari, tiri kutengerewo t-shirt. Hatigone kukukumbirai mari asi tinomakumbiriro atinoita. Uyai nawo Sister Joyce ma-t-shirt edu. Uyai nawo mupe baba Gondwe, mupe baba wechidiki, mupe baba Nyambadza, mupe sekuru Zvakata. Mutipirewo tiwanirewo mari. Mupo baba Magunda wachangopinda muguta. Mutipirewo baba Chikasha. Mutipirewo baba Munini, muridzi wechechi. Chechi ndeyawo chechi. Mutipirewo youth leader. Mutipirewo uyai nawo, ndiri kutomaketa, toda mari yefuiwe. Mama wana mari yefuiwe. Hatina kuakaunti kwedu, tiri kumaminasi. Hazvizivikane, tisi ndiMwari anotongoziva. Ipai vanhu masaizi avo, tsvagai masaizi muvape. Ana baba sekuru yomune matora ndiyo ndinozongotorawo. Yomunotora ndiyo ndinozongotorawo. Ndakupaiwo mukana wokuchuza. Tora iyoyo, ndotorawo iyoyo. Mukangotora iyo sekuru. Mukangotora kara iyo ndiyo ndichatorawo. Yeah, my ex mangani. My big cats. Oh, what is it, church? Oh. X2X and one. Ope imwe 2X yacho sekuru yamai yakafanana, tiri ma-twins. Vamwe vari
uri paseri penyawo. Ivo vanogona kumeshana futi, ivo munogona kungapa makara akafanana. Hamuna masaisi? Alright. Alright. Vanozopa vanhu avo. Handinda kudzai vanhu vokupa. Tinotenda maita henyu vana baba nokutisapota project yedu. Tiri kufamba mazvita henyu. Vana mai vari kuenda kukembi. Vana baba ipai vana mai mari dzekuenda kukembi. Tinodzoka tachinja. Kupopota kumwe kutaura. Mweya tsvinawo inotiteera hatisirisu. Purasi zvakangosikwa zvakadaro kubva kuna Genesis. Adamu naEvha, Evha aitaurisa. Saka mukamwa mukadzi muno mawedzi akawandisa kudarikawo murume. Saka musanyanya kuvhunduka mukatinzwa tichitaurisa. Hakusireve kuti hatikudei. Tinokudai vana baba. Tinokudai. Muzita raJesu, amen. Takamirira Sunday school ichiuya. Ndanzwa gogo achiti sekuru torai, ndatorawo. Ndichatora yamatorawo. Ndikati izvi ndakazoona futi kuna Anyabadza vanowanzopfeka zvakafanana. Hamene kuti nizera racho ndicharisvikawo here kana kuti ndicharaunzwisa kuti makazvitanga makura here kana kuti makangozvitanga muchiri vadiki.
Hallelujah. Amen and amen. Ndofunga pane vakatarisira item refu. Aiwa item yangu ndeyechiziviso nhasi. Ndezviziviso. Hallelujah. Pane vaindibvunza vachiti pane zvandakambotaura especially about addiction kumafoni. Vachindibvunza kuti unoona sei kuti uri addicted kuselfoni yako. Ndikati kana uchinge wasvika panguva yekudya ukaona uchiti rumwe ruoko ruri pafoni rumwe ruri kusadza iaddiction. Ukaona uchiti uri kuyanika washeni panze rumwe ruoko ruri pafoni rumwe ruri kukanda hembe palaini iaddiction. Hallelujah. Amen and amen. I actually wanted to talk about AI. Maybe regai ndibva ndangozviti kakaka nekanguva kadiki-diki. Kudhara pane chataiti pataikura tainzwa kuti vakuru vedu vaenda kuwainera nai. Kuwainera handizivi mazita acho iwayo. Vachiuya kuwenera oro handizivi kuti wenera yacho ndiyo yatari ino here kana kuti ndekupi handizive. But there was a time where there was actually what they called the gold rush. Vanhu vachimhanyira kundotsvaga goridhe pasi nekuita zvazvaitwa. Even on Asiso John Rhodes, that was their time. Iko zvinezvi the gold rush yatinayo is actually driven by AI. And if you don't catch the breeze, then uchagara uchingopiswa. Yetu kuri kutonhorera. There are opportunities that are actually coming through nyaya dze-AI, and isusu sekereke tikasazvibata nekuzvikurumidza zvinogona kutiparadza kana kuti zvinogona kuti-encourage kana kuti zvinogona kutibatsira especially pakugadzira mari kana pakuita sei zvatinenge tichikwanisa kuita se-AI. Chinhu chinombonzi AI zvinorevei? Ndoziva kuti vanhu vazhinji vanoti bvunza Meta, bvunza ani kana vaine zvavari kuda kutaura. AI simply means artificial intelligence. Kureva kuti kana tiri kuti artificial haisi iyo chaiyo. Iringori artificial. Kana zvichinzi artificial intelligence, it is actually, or AI, it is actually computer programs akanyorwa nevanhu anoita kuti zvinhu zvingoendeka. Ndo chinongonzi AI. Saka zvachinoita AI haitsvage imwe information, inotora information that is actually available. AI uses information that is already present. Iko zvinezvi we now have even what is called regenerative AI, which means that whatever information you put in there is what it uses to help the next individual. So what I wanted to just put across to the church is for us to understand what this AI is all about. Do you know that AI operates with several models? Pana atunoti ma-image models, pana atunoti ma-vision models, pana atunoti ma-language models, pana atongoti any other type of model that you may think of. But most of these are basically mathematical in nature. So there are some models that we look at, my language models. If you go to Google, there's Google Translate, isn't it? You can translate any language to any other language. And those are what we call language models. Large language models, my LLMs. Aya ndo akafana na ChatGPT, kana wana Cloud AI, kana wana DeepSeek, kana wana Croco, or Groko, or wana Meta, or wana Copilot, nana Gemini, Google ina you know the Gemini, Microsoft ina you know the Copilot, and so on and so on. Hapana asuru gadzira zvinhu zvake, especially vari mu tech industry. Hapana asuru gadzira this artificial intelligence units iwaya. Isusu sevana vamwari, we need to also understand some of these. Pana ma-models anoita zvokuto predictor neanonzi ma-recommendation models. Iwaya ndo ari kushandiswa kuje kutsvaga data. Pese patinoenda pafoni yako, o pese paunoenda pafoni yako, ukabaya foni yako, you are actually giving data to AI kuti izive kuti unofarira zvii. Ndosaka zvichizonzi ukabaya chakati unozodzoka wounzirwa chinhu chawabaya ichocho. Ndawa yekuti pana anonzi ma-models anosuggesta kuti zvinhu izvi zvinofamba sei. Why is it helpful for us to talk about it as a church? It is important kuti tizvinzwisise kuti AI ine zvainotiitira. Ukasawa a balanced view about AI, unogona kusubstituta Mwari, or replace an AI, unogona kusubstituta soko raMwari,
replace an AI, unogona kusubstitute mweya waMwari, replace an AI. In fact, one of the dangers the AI is to generate vanhu vasingafungiwo kuti akabvunzwa mubvunzo chaanomhanyirira kungonobaya kuti ko zviri kunzi chiko naMeta panyaya ndabvunzwa iyi. Iye pachezvake haachafungi. As an individual or sevana, especially those that are school going, please understand that AI is only a tool. Yakafanana nebadza kana hara yamunoshandisa kusakurisa or gejo ramunoshandisa kurima. It is only a tool. Don't use it to replace your thinking. Amen. Don't use AI to replace your thinking. You are still supposed to think as an individual. AI haisiriyo inosorova zvese. AI inokubatsirai kuita zvimwe zvinhu. There is something that I was actually, for me, ndinorova zveAI zvokuti nekuti handidi kuvharwa nevana vechikoro. Because iva vana ava, they actually, those vavanoshandisa kuvapa assignment, they don't think they actually go to AI and they have everything sorted. In fact, ndakatomboenda online, I actually did a module or a course yatinoti inonzi prompt engineering yekuziva kuti AI inopromptwa sei kuti ikupe the best results. I actually did that particular thing only for me to understand what some of these things are. There is something that I did put together. What is it that we're actually doing? I actually wrote, for the past 2 years or whatever, I was writing some books. I wrote about 6 of them. And when I wrote some of these books, ndakazenge ndakupa AI kuti ndigadzirirewo book cover. You can see what it is doing there, those particular. I wrote a book that is called Digital Discipleship in a Connected World, which is basically looking at how we do things isusu sevatendi kana tiri connected. Even ndaitaura nyaya yekuticha vana yekusande school takufanira kutochinja matichiro, because they are now actually, digital children. They want things instantly. And there's also one of the books that I wrote which is making money through social media. Because kazhinji vana vanondogara pa social media zvekuda kungoenjoya, but pane vari kugara pasi vachigadzira mari kutaura kwatiri kuita uko. Amen. Kana uchida unondiona. Amen. Then the other book that I did write is having just a creative mind, and also how do you create things and prosper. Apa ndaiti tarisai zvinoita nature. Akakwira ndege anokuudza kuti ndege yakaita kunge shiri. Kureva kuti aifunga nezvazvo, aifunga chinhu chinobhururuka kuti agadzire chinhu chinobhururuka. Pane vandinoziva kuti ukatarisa mabhachi ari patiri kuenda muwinter, pane mabhachi kuti ukatarisa munhu ari kuko unofunga kuti indere. But chikugadzirwa kwariri kuitwa inyaya yekuti tinozikanwa kuti ndere riri covered nezvakadai, munhu anofanira kunge ari covered nezvakadai. I also looked at some of the things zokuti unoona vanhu pandakaenda kuZimbabwe, a lot of people are doing things in the informal sector. Nyaya yangu yanga iri yekungoti, how do you hustle to get actually in an informal economy? Yekuno kuri very formal. But kana taa kuZimbabwe kunoitwa yese kuti generate mari. Saka it was just, how do you hustle kana uruda kukwira? And obviously there are also some things that we also do. Ndine something that I actually did, and one of my sons anoita zvedhingirikina inditi, I just want that music clip, if you can just play it for 2 seconds. Ndakaenda pa AI ndikati nini ndigadzirirewo song inoenderana netheme scripture iyo. Iyo iri papi. Ndokubva chinhu ichocho chagadzire. Just you can listen. I'm going to sound or read, I say. You can stop, it's fine. But I'm sure you can. It can actually do it. What are the dangers of these things? The dangers of these things are, mazuva ano or these days, I can take my mugando, because those are ndikatora mai mugando ndikatora bere apa ndinogona kuisa muAI ndoti bere mai mugando AI tora mai mugando wagadzike pabere vagomhanya ugotaura zvaunenge uchida, because you can actually make a video of that. You can do it.
ndikakupa iwewe unogona kuti mai mugando vakuita zvemapere mazuva ano, yet it is actually not. Munhu angotora chinhu angogadzira. So in essence, what am I saying? In the AI era, you need to verify things. In the AI era, don't accept what you just see. In the AI era, just verify zvinhu. Mapicture atinoona ukaendesa paGoogle inogona kutaura kuti picture iyi ndeyekwakati. There are times when people talk about xenophobia, what yasimuka, voisa mapicture 2008, vomazanganisa, tigoshaya kuti zvinhu zviri kufamba sei, and yet there is actually nothing that is happening. So say church, please ndapota zvangu, whatever you see, especially anything that comes on social media, don't believe, you need to verify. In this era, you need to verify. Iko zvino izvi tiri kugadzira mavidhiyo ekuti tinongonyora mazwi. Tikanga tanyora mazwi tobva tatora vamagunda tovagadzika apa. Toti iwe vhura muromo wamagunda vataure zvinhu zvatiri kutaura izvi. Vamagomonzwa vamagunda vachitaura. Kana tichida kuti vaise mapunctuation kana maexpression pafesi tinotaura kuti isai vakatsamwa. Isusu tofunga kuti vamagunda vakaita sei. Murume uya akatsamwa ane zvaari kupopotera. Yet tiri kugadzira tiri muofisi yedu kumba. So as a church, we need to understand that these things that can actually harm us, tikasazvingwarira. So regai ndikukurudzirayo vana baba nana mai, vakomana nevasikana, please zvinhu zvingati verify kana tine anything chauya through social media. Pana vari kutsvaga malikes vakomana. Because kana tangolaika tangoenda kunovhiwa takufollowai muri kuwana mari. Pana vari kuita zvinhu zvisizvo vachitsvaga mari. Those things we also need to be careful, and we also need to understand kuti those things do happen. Amen, amen. Ndangoti tingozivisana kuti there are these things that we often look at, and these things that ava vana vanokuudzai zviri kuitika. Tine maticha ari kuseta matest vachishandisa AI. Tine maticha ari kuita zvavari kuita. Even vana, these are just but tools. Kana vazoitawo chinhu neAI ndapota hangu usangochipa chakadaro. Unochihumanizer, patinoti kuhumanizer, you sit and engage with it. It's only a tool. Kana wasakura nekarivheti unopinda futi wotarisa iwe wochidzora because karivheti haiende pakati pechibage, inongosakura payasakura. Amen and amen. Chiregai tipana nezviziviso zvezuva ranhasi. Amen. Hazvine neAI. Hallelujah. Ndikuda kumboedza kuti ndobvisa sei vanhu kumodhi yekuteerera AI kuti vanzwe nyaya yezviziviso. Hallelujah. Zvinongotibata sevarayiridzi kuti tinenge tongodaro. Chiregai tingotaura zviziviso zvedu zvesvondo rineiri. Regai nditange nenyaya dzekutsanya, our prayer and fasting. Hatisi kutsanya musi weMonday, tiri kujoina vana mama musi weFriday pavanenge vachienda kukembi. Tozongobreakawo mafasti edu tiri kokumba vana baba, vana mai handizivi kuti vanenge vachizoita sei kumberi ikoko. But we are not fasting musi weMonday, you know, but tinozotsanya musi weFriday. Tozongobreaka semafamilies tiri kumba. Hama munashe tiri kuyeuchidzwa kuti pastor has some online word and prayer every day at 13 p.m. per lunch hour. So please join. For me, it is actually a blessing. Mazoana and akutovhara office yangu. Ndobva ndangoti regai ndimbopinda panguva yekunamata nekuteerera ningi. So it is actually something that is also bringing some form of discipline mukati meupenyu hwangu semutendi. So iwewe as an individual, can you also, if you have the opportunity, ndapota zvangu ngatijoine mufundisi musi each and every weekday na 1 p.m. zvigotiitira zvakanaka. Just tune in, zvigotiitira zvakanaka. My midweek service edu ema-Thursday, they're still ongoing. Please join in at 7 p.m. Put this on your calendar if you can, and join us as we encourage one another as we grow as a church. Regai ramba ndichingodzokorora nyaya yedu ye-social welfare program yedu. We still have it. The soup kitchen is going. Kune vakasununguka batiranaiwo this particular program financially, and all the other things that you can do. Kereke tiri kuziviswa kuti makalenda edu egore rineiri akauya. Ariko kumashure uko ku information desk.
patiri kubuda muservice ino iyi ndofunga pachange paine maasha padhore papo nepadhore papo. Please collect your calendar ungonoisawo mumba. Ndakaona zvichibatsira kunoisa mumba kunoisa muoffice zvinoita zvakanaka. Aya makarenda hatisi kubhadhariswa ari kuuya pachena nai. Amen and amen. Chimbombererai mufundisi vanotirongera zvakanaka kudai izvi. Hallelujah. Amen and amen. Ndofunga vazhinji muno vamwe ndiri kunoti iri karenda pandiri kunoritora ndiri kunoriisa pamusoro pere kumakro, because pandakaenda kumakro gore rapera ndo imwe program yanga iriko yekuti ukatengako unopiwa karenda. Ameno kuti hakunawo mashopu kwamakapinda mukapiwa. Munonoisa pamusoro peiwayo zvigotiitira zvakanaka. Amen. Kune madzimai manzwa nyaya dzema-t-shirt ari kutengeswa, vanoda kumatenga mona Sister Joyce 180 rands rimwe chete. Kune zvemaplanners ariko, it's only 70 rands each. And also maudzwa nezve-ladies camp yataurwa yatsimbidzirwa pano, vari kuenda nyoresai mazita kuna mai Chimbi uyezve gadziridzai bhadharai vanobhadhara kuchurch account. Muri kukurudzirwa kunzitumirai maproof of payment anenge munofanira kuisa reference yekuti ladies camp nezita renyu zvigoita zvakanaka. Vana baba, regai tingoyeuchidzana kuti tine scheduled ningirikini yebhodhara mudhara musi wa20 March. Ngatigadzirirei zvigotiitira zvakanaka. Isusu tine ongoing opportunities atinawo as a church. Connect with our English service. I found some visitors that said they didn't speak Shona. So please be encouraged. We have an English service that runs between 8 and 9 here at church. You can come in. It is actually just behind there, but as long as you come in, you will be shown where to go. So please join our English service. And it also has a Facebook page, and which means even our Shona services, they have also some social media handles that you can actually, if you can pick any one of those, you will actually engage with us on social media. Invite someone to church. Your invitation matters. And obviously, let's have our family members, our neighbors, or people that just invite them to church. Amen. Regai tingobatsiranawo zvakare kuti tinobvumidzwa pakati pevhiki or in the middle of the week, every Tuesday between 9 a.m. and 3 p.m. mufundisi vanenge vari pano, kana paina anoda kuvaona makasununguka kuuya kuzovaona zvingotiitira zvakanaka. Kune vanenge vakamanikidzika panguva, or if you are constrained on time, please just make a booking with the church office. You will be able to see him. However, let me also emphasize, you can see the pastor any other time of the week. The only thing you need to do is to give him a shout or to give Mama a shout. You can actually meet them any other time of the week other than these specified ones. But abatrukungoti vanenge vachida kuvaona pano vari pano musi weTuesday wega wega. Hallelujah. Regai tingozivisanawo kuti regai ndiende kuzviziviso zvandapiwa pano ndichingopinda. Vanobelonga kutown cell group muri kukurudzirwa kuti musare soon after service. Hanzi muonane umo muprayer room soon after service. Ndaudzwawo nevanolida macouples baba namai mahere. Ndanzi ndikutendei ivo vachazouya havo vachitenda zvakakwana mazuva ari kutevera. Ndanzi ndikutendei kune vakajoina online musi weFriday. Hanzi makaita basa, but ngati moyeuka wokuti semajoinira amakaita huyai pano musi wa27 March pano pachechi mugoonana, tigoonana semacouples, tigonamata pamwe chete from 6 p.m. to 8 p.m. Kana wakabvisa chegumi chako, kana wakabvisa any offering and a receipt has been made, please enda unokollecta receipt yako kumashure uko. Vari kupa vanongopa vanhu vavanoziva, but there are a number of receipts that need to be collected. Please, can you pass through the information desk and look for your receipt zvichigotiitira zvakanaka. Sekereke tine zvinhu zviviri zvatiri kuyeuchidzwa with respect to our giving.
Pano we do our tithes and our offerings, and obviously tinenzira, we've got four easy ways to give. You can EFT, you can do a bank deposit or an ATM deposit. You can actually transfer into the church account, or you can actually swipe at the speed point that is at the back there. Sekereke tukuye uchizwa kuti mwedzi wedu wapera, ngatishandirane nemasero group leaders edu panyaya yemibviswa yedu kana kuti contributions edu mission house. Zvichigotiitira zvakanaka, ngatishande nemasero group edu, Mwari vachitibatsira. Regai ndingotiwo to all our visitors, please can you kindly meet me by the connecting lounge there? Let's just save it. It's only going to be for 2 minutes or so. Let's just, I've got a special message from the pastor. Let's meet soon after service. Zvigotiitira zvakanaka. Inini regai ndidzosere nguva kuna baba Tongona. Musati mauya regai ndine zvandiri kuyeuchidzwa. Hanzi ndiri kuyeuchidzwa. Hanzi madzimai ese mombosara muronge zvekempi yenyu. Saka kureva kuti madzimai ese munouya panapa mosangana motaurirana. So soon after service madzimai ese ngatisanganei tironge zvekukempi yedu. Amen. Regai ndidzosere nguva kuna baba Tongona. Ngatingoombererai maoko vari kutitungamirira zvakanaka mhuri yekwaTongona. Ndandisina kukugamuchirai baba. Mazviita henyu chaizvo nekutitungamirira zvakanaka mama. Ndinotenda chose. Muzita raJesu, amen. Wabva waTongo ndiye uchidzawo pawati mama nanga ndisina kuwakwazisa. Ndoda kukwazisawo maiTongo, mudzimai wangu, mwana ari kuSunday school, mutsawashe. maiTongo ndofunga pamwamwe hawakuzive simukai wakuone. Maiona tsvarakadenga yangu. Muzita raJesu, amen. Handisi kuda kupedza nguva yangu yapera pano. Ndoda kusiyira nguva yese kuna mama. Muzita raJesu, amen. Takasimuka tichiombera. Muzita raJesu, amen. Muzita raJesu, hallelujah. Tingagara hedu pasi muvapo hwaMwari. Ndoda kutanga nekutenda baba Tongona pamwe chete namai Tongona vanga vachitichera zvakanaka. Muropafadzwe. Ndigotenda zvekare mai Mugando vatitungamirira paintercession. Mwari vakuitirei zvakanaka. Mangwanani ano ndoda kutenda zvekare mufundisi in absentia vandipawo mukana wekumira panzvimbo yavo pazuva ranhasi ndichikukwazisai mose. Muzita raJesu, hallelujah. Amen. Ndichakumbira vaverengi veshoko vandiverengerewo kubva kuna John chapter number 4. Maverses andaisa ndichakumbira vaverengi vandiverengere. Ndinotenda Mwari nekuti mai Mugando vatomboshandisa that same scripture iyoyo. Saka Mwari vane zvavari kuda kutaura maringe nekuda kweshoko iroro. John chapter number 4 verse 23 and 24. Ndozokumbirazve another scripture in Matthew. Tigoverengerwa tichitanga. Amen. Asi nguva inouya uye yatouya zvino apo vanamati vechokwadi vachanamata Baba mumweya nomuzvokwadi, nokuti vanamati vanotsvakwa naBaba kuti vamunamate. Mwari mweya, uye vanomunamata vanofanira kumunamata mumweya nomuzvokwadi. But the hour is coming, and now is, when the true worshippers will worship the Father in spirit and truth. For the Father is seeking such to worship him. God is spirit, and those who worship him must worship in spirit and truth. Thank you. Matthew 15 verse 7 to 9. Imi vanyengeri. Isaiah akaprofita kwazvo pamusoro penyu achiti, vanhu ava vanondikudza nemiromo yavo, asi mwoyo yavo iri kure neni. Vanondinamata pasina, vachidzidzisa dzidziso nemirayiro yavanhu. Hypocrites, well did Isaiah prophesy about you, saying, these people draw near to me with their mouth and honor me with their lips,
but their heart is far from me. And in vain they worship me, teaching as doctrines the commandments of men. Maita henyu vaverengi veshoko tinotenda. Ndoda ngo-acknowledge nekukwazisa nekufarira Malakai Charakupa auya for the first time, mwana wababa namai Charakupa, ndaona mai Charakupa kumashure. Toda ngomufarira nekumukwazisa muzita raJesu. Hallelujah. Tinotenda ndichikwazisawo nekufarirawo mhuri yandakapiwa naShe mangwanani ano muzita raJesu. Amen. Vatungamiriri veChurch Board, thank you for giving me this opportunity to stand before you. Hallelujah. Taverengesa shoko raMwari kuna John chapter number 4. We read from John chapter number 4. Iri kutaura iyo kuti Mwari vari kutsvaga vanomunamata. It's talking about God is seeking those who worship him in spirit and in truth. Mumweya nemuzvokwadi. Mwari vari kutsvaga vanonamata mumweya nemuzvokwadi. God is seeking those who worship him in spirit and in truth. Aya mazwi akataurwa naIshe Jesu. These are the words that were said by Jesus. Avakataura vachitaura nemukadzi wavakasangana naye patsime. When he was talking to the woman he met at the well. Vakamutsanangurira kuti nguva yacho yatokwana. And he explained that the time was up. Nazvino nguva yatouya yekuti vanonamata Mwari, such that those who worship God vamunamate mumweya nemuzvokwadi. Worship him in spirit and in truth. Yozoenderera mberi zvekare ichiti, and it continues saying, the Father seeks such to worship him. Mwari anotsvaga vakadaro kuti vamunamate. Muzita raJesu. Hallelujah. Amen. Patanga tichinamata patime intercession makuseni. When we were praying during intercession time in the morning, mai Mugando vataura tikanamata kuti Mwari tibatsirei kukunamatai mumweya nemuzvokwadi. Mai Mugando said we must seek for help for God to help us to worship him in spirit and in truth. Kureva kuti pane imwe nguva yatinogona kusanamata Mwari mumweya nemuzvokwadi. Which means there's a time where we can worship but not in spirit and in truth. Kureva kuti pane nguva yatinogona kunamata Mwari nepfungwa dzedu nekuziva kwedu pasina mweya waMwari. There's a time that we can worship God using our mind and using our knowledge. Kureva kuti pane nguva yatinogona kunamata Mwari munhema tisinganamati muzvokwadi. Meaning that we might deceive God not worshiping in truth. Asi Mwari vari kuti nguva yacho ndiyo iko zvino. But God is saying now is the time. Yekuti vanomunamata ngavamunamate mumweya nemuzvokwadi. That those who worship him must worship him in spirit and truth. Patiri kunamata mumweya nemuzvokwadi. As we are worshiping in spirit and in truth. Zviri kurevei? What does it mean? Kana takunamata Mwari mumweya nemuzvokwadi. When we are worshiping God in spirit and in truth, tiri kutsvaga kuda kuziva kuti Mwari watiri kunamata ndiani. We are seeking to find which type of God are we worshiping. Tiri kutsvaga kuzarurirwa kunobva kuna mweya. We are seeking revelation from the spirit. Nekuti shoko rinotaura because the word says kuti iva mweya mutsvene that the Holy Spirit vanotiturikira kuna Mwari nemanzwi atisingagoni kutaura. Intercedes for us to God with the words that we cannot say. Iva mweya mutsvene, the Holy Spirit, vane language inogona kuinterpretwa from us to God. It's got a language that can be interpreted from us to God. And from God to us. Nekubva kuna Mwari kuuya kwatiri. Patiri kunamata. As we are worshiping, zviri kunzi tisanamate tichishandisa kuziva kwedu. We say we must not pray from our knowledge. Tinofanira kunge tine connection namweya mutsvene. We must have a connection with the Holy Spirit. Tinofanira theme yegore rino. I enjoy the theme of this year. Nekuti iri kutaura kuti mweya mutsvene mubatsiri. He's saying the Holy Spirit the helper. Patisingagoni kunamata. But we cannot worship. Mweya mutsvene ngavatigonese. When we worship, may the Holy Spirit enable us. Patisiri kuziva zvekutaura pamberi paMwari. When we don't know what to say before God, Mwari mweya mutsvene ngavatibatsire. may the Holy Spirit help us. Patisiri kunzwisisa zviri kuitika. When you don't understand what is happening, mweya mutsvene ngavatibatsire tinzwisise. may the Holy Spirit help us to understand. Muzita raJesu. Hallelujah. Amen. Tigone kunamata zvinobva pamoyo nekurevesa. So that we'll be able to pray from our heart, meaning it. Bhuku rataura kuna Matthew. The book has said in Matthew, rikati Isaiah wakaprofita. Isaiah prophesied. Akati vanhu ava vanondinamata nemiromo yavo kwete nemwoyo yavo. These people worship me with their mouths and not with their hearts. Mweya mutsvene ngavatibatsire gore rino. May the Holy Spirit help us this year. Kuti tiregedze kunamata nemiromo mwoyo yedu isipo. That we might not worship with only our mouth but our hearts not there. Mweya mutsvene ngavatizarurire. May the Holy Spirit reveal to us that we may hear the language of God. Kuti tinzwe kutaura kwa Mweya Mutsvene. That we may interpret the language of God. Kuti tigone kududzira kutaura kwa Mwari. Tigone kunzwisisa
language yaMwari. So that we may understand the language of God. Tigone kuziva zvinoda Mwari mukati So meupenyu that we hwedu. might know what God wants in our lives. Ivo Mwari vatidzidzise mafambiro And nemararamiro. God teach us the way to walk and the way to live. Nekuti patiri kuti to worship God, Nekuti patiri kurumbidza Mwari. it's not only about praying, Hakusi kungonamata chete. but it's about your lifestyle. Asi upenyu Mararamiro hwaunorarama. ako rarama sezvinoda Mwari. The lifestyle must be according to God's will. Rarama zvinofadza Mwari. You must live that makes God Famba happy. zvinoapprovwa naMwari. You must walk that is. You must have a walk that is approved by God. Pane scripture iri kuna Timothy There's a scripture in Timothy. inotaura of an approved workman. Inotaura yemushandi akaapproviwa. May God approve you, not people. Mwari ngaakuapprove kwete vanhu. Ukanamata mumweya If you nemuzvokwadi, worship in spirit and in God truth, will approve you, not people. Mwari anokuapprova kwete vanhu. Nekuti approval yevanhu haina Because the kwainotisvitsa. approval of people will not take us far. Ndinogona kuuya pano pamberi I ndigonamata. might come here and worship. Ndigoapprovwa nevanhu, but Mwari And vachitaura I kuti be no. approved by people and not God. Ndinogona kuuya pano pamberi paMwari ndigopa. I might come here and give. Vanhu vagotenda kuti ndapa. And people believe that I've But given. did I do it with the Spirit of God? Asi ndazviita here nemweya Kana waMwari. kuti ndazviita kuzadzisa Or murayiro. I did it just to fulfill the law. Paul pane paanotaura Paul, there's a time he speaks muna Philippians in Philippians. kuti ndisati ndaziva Mwari, Before I know God, ndairarama nemurayiro. I lived by the law. Paul lived by the law. Paul airarama Aiziva nemurayiro. murayiro wechiJudha He sezvazviri. knew the law of the Judah as it was. Aitevedzera mirayiro yaaipiwa. He followed the laws that he was given. And he thought he was achieving his righteousness by fulfilling the law. Aifunga kuti aigona nekuzadzikisa mirayiro iyoyo. Asi righteousness haiuyi nemurayiro. Asi kururama hakui nemurayiro. Muzita raJesu, hallelujah. Amen. But Paul pane paanozotaura. Paul, there's a time he speaks. Akati ndakazosiya zvekutevedzera He said, I murayiro. left the system of following the law. Asangana naMwari. When he met God, Akutaura naMweya Mutsvene when he was now vaakumudzidzisa communicating with the Holy kurarama. Spirit and it was teaching him how to live. Muzita raJesu. Amen. Anotaura kuti when I came to the knowledge of the truth, Anoti pandakauya kuziva I kwechokwadi, gave up the law for the sake of Christ. ndakasiya murayiro nekuda kwaJesu. Muzita raJesu, hallelujah. Amen. Mwari ngavatibatsire kunamata mumweya May God nemuzvokwadi. help us to worship in spirit and in truth. Muzita raJesu, amen. Amen. Pauri kunamata Mwari uri kumuzwisisa here kuti ari kudei As muupenyu you're hwako? worshiping God, do you understand what He wants from you? Pauri kuuya uchimukira Sunday yega yega uri kunzwisisa here kuti Mwari vari kudei mukati As you are meupenyu hwako? coming early on Sunday, do you understand what God wants in your life? Muzita raJesu. Amen. Tinogona kuuya pano We might come here nekuti takajaira kuti Sunday izuva rekunamata. because we are used that Sunday is a day of worshiping. Tigodzokera kumba And we go back home tisina kusangana naMwari. without meeting the God. Unonzwa munhu achimba kuti sanganai neni Mwari. You hear someone singing, meet with me, But God. Mwari pavari kuda kusangana newe, But as God is about to meet you, iwe wacho haupo panzvimbo yavanofanira kusangana we are navo. not in the right place where He's supposed to meet you. Uri kurarama munyama nemupfungwa We are dzako. living in the flesh and Mwari in your pavari mind. kufanira kusangana newe, you are When not God is there. supposed to meet you, haupo. Muzita raJesu, amen. Amen. Hallelujah. Amen. Mweya mutsvene vanofanira kunge vari magnet inotikonekta kuna The Mwari. Holy Spirit must be magnet that connects us to Hatigoni God. kunzwisisa zvaMwari tiri We munyama. cannot understand the things of God when we Hatigoni are in kuita flesh. zvamwari tiri We munyama kana cannot do kumufadza the tiri things of munyama. God when we are in flesh. Muzita raJesu, amen. Amen. Mukatarisa upenyu If hwatinorarama, we check the life that we are living, everything is spiritual. zvinhu zvese zviri mweya. Though we live in the physical, Chero tirarama munyama, though we are physical beings, chero tiri vanhu venyama, but we live a spiritual life. asi tinorarama upenyu Tine hwemweya. hondo dzatisina zera We have nadzo got battles that are not of our size. dzinoitika munzvimbo dzemweya That happens in the spiritual realm. dzatisingagoni kurwa nadzo kana tiri panyama, That we cannot fight if we are in the physical. dzatisingagoni kuona nemeso edu That we epanyama. cannot see with our physical eyes. Asi kana tikafamba namweya mutsvene, But if we move with the Holy Spirit, vanotidirecta, He directs us, vachititungamirira. leading us. Pamwe pacho vanototirwira hondo dzacho tisati tasangana At nadzo, some point, He fights our battles before we meet nekuti with them. tiri kufamba nechannel yatanzi tifambe nayo namweya. Because we are moving with the channel that Asi the Holy kana uri Spirit has kufamba instructed panyama, us. But if we are moving in flesh, unogona kuerekana wawira mugomba you might fall in a ditch. nekuti hauna ari kukutungamirira Because you mumweya.
don't have anyone who is leading you uri in the spirit. kutungamirirwa nenyama We are being led by the flesh. muzita rajesu Amen. tine zvimwe zvinhu zvatisina access nazvo in the We spirit have other things that we don't have access to in the spirit. zvekuti hatigoni kuzvisvikira tiri The panyama things that you cannot reach when we are in the pane chinhu flesh. chinonzi favor yamwari There's something called the favor of the Lord. haugoni kuisvikira nekuti wauya pano ukaonekwa We nevanhu cannot reach it because you are here and people are seeing you. zvinoda anenge afamba nemweya mutsvene It needs one who has moved with the Holy so that Spirit. the Holy Spirit can position you Kuita kuti mweya mutsvene akuise panzvimbo. umwe munhu anoda kuti apositionwe namweya mutsvene Another person must need to be positioned by the Holy amire Spirit panzvimbo yekuti asangane namwari and stand in the right position to meet amire with panzvimbo God yekuti asangane nezvaari kukumbira and kubva stand kuna in the mwari position to meet with his requests to God. muzita rajesu haleluya Amen. shoko rataura The word is said rikati patiri kushanda ngatiregerei kushandira for the approval of men that if we are working, let's not work for the approval of men. let's work for the approval of God Tishande kuti tigone kudzikwa naMwari. rega kumakwa rejesta nevanhu Don't be marked registered by people kuti anga ariko kumusangano that he was there at the conference. asi mwari vachitaura kuti wakanga usiko But God is saying you were not there. munoziva vana vechikoro kana vari muklasi You know what happens to kids when they're in class? ticha vanotora rejesta rine zita remunhu wese The teacher takes the register, that's the votanga name of kudaidzira everyone, mazita and start calling out names. kana wadaidzirwa kunzi rumbi When they call Rumbi, unotaura kuti present you say present. pakadaidzirwa kunzi rumbi kana asipo If they call Rumbi and she's not there, panoitika runyararo there is silence. because rumbi is absent Nekuti Rumbi haapo. mwari ngavatibatsire May God help us kuti zvatakadai takagara muno nhasi that as we are sitting here mwari today, kana vakumaka rejesta tabuda when muchechi God is calling out the register ngavaregedze after church, kudaidzira rimwe zita remumwe God munhu must not call someone's name odaidzirwa nemumwe wake kunzi aripo iye and asipo someone answers for him present when he's not present. muzita rajesu Amen. regera kuva absent Don't be kuna mwari absent before God. wamakwa nevanhu kuti wakanga uriko When people have said you were there. muzita rajesu haleluya Amen. kunamata kwakaoma Worshiping is difficult. kunamata mwari muzvokwadi hakusiri nyore Worshiping God in the spirit is not muzita it's rajesu difficult. amen Amen. nekuti pauri kuita zvinhu Because when you are doing things, une murangariro nepfungwa dzekuti vanhu vari kundiona you sei have the mind like how people are seeing me. une murangariro wekuti vanhu vari kufungei We have the mentality of Vanhu how people are vachataurei. thinking. What do people say? saka we have a tendency We have a tendency yekuda kumecha mastandards of matching the standards of what we are expected by people zvezvinhu zviri kutarisirwa but nevanhu. mwari vane mastandards avo But God has his own avari kuti standards. kuti nditi ndasangana naye That you saying if I meet him, anofanira kunge asvika pakaita sei you must reach a certain position. muzita rajesu amen Amen. chii chiri kutitadzisa kunamata mumweya nemuzvokwadi What is hindering us from worshiping in spirit and in truth? chii chiri kutitadzisa kusvika pautsvene hwamwari What is hindering us from reaching the holiness of God? tine zvakawanda zvatinotakura We zvinotiremera have many things that we are carrying that are burdening zvinogona us. kutitadzisa kumhanya nhange mutange yekunamata That might hinder us from completing our zvinogona race. kutitadzisa kusvika pakubwinya kwamwari That might hinder us from reaching the glory of God. muzita rajesu amen Amen. pane mukomana akanzi najesu There's a man who aona Jesus jesu said, achifamba when he saw Jesus ndobva auya walking, pavari akati ndingaitawo sei and he came to Jesus and said, what kuti will I do ndikuteverei so that I follow you? jesu vakataura naye vakati And Jesus said to him, tengesa zvese zvauinazvo sell everything that you have ugonditevera and follow me. shoko rinotaura kuti The Bible says, mukomana akabatikana the man was angry akasiyana nezvajesu akaenda and he left Jesus and he gone. nekuti zvaakanga audzwa haana kugona kuzvigamuchira Because he could not accept what Jesus had kuti told him. tengesa zvese zvauinazvo ndokuti ugone That kunditevera sell everything that we have so that you can follow me. vana baba naana mai Men and women, let's take stock of our life ngatitarisei upenyu hwedu. tarisa pauri kunamata Check as you are kuti worshiping. hauna here zvimwe zvawakabatirira zviri kukutadzisa But are kunamata you not holding on something that is hindering you from nekuti praying? jesu vakataurira mukomana uyu Because Jesus said to this boy vakati tengesa zvauinazvo and say, sell everything that you kuti have pfungwa dzake dziregeze kuramba dzichidzokera so kumashure that his mind might not come back. nekuti aigona kuzoti akati fambe najesu Because he would say, do as if he's moving with Jesus. ofonerwa onzi kunoku kubasa zvinhu hazvina kumira zvakanaka imbouyai And he receives a call for him to come back because things are not well. aigona kuti akati fambe You say as he moves,
anonzi uyai muzogadzirisa zvinhu And you'll be called to come and fix some saka things. aisazogona kutevera jesu So you could not follow Jesus. nekuti jesu vavaifamba navo vakaudzwa Because those who were walking with Jesus were told kunzi makava ane mwena that Makawa ane mwena. isusu hatina patinogara And you don't have a place to stay. tinongofamba tichienda tichishumira We just move and worship. patasvika tasvika patadya tadya Where patisina we- kudya hatina Where we reach, we reach. Where we eat there. muzita rajesu amen Amen. vana baba naana mai Parents, patiri kunamata gore richitanga kudai as we are worshiping, the year is beginning. imbozvitarisa kuti chii chiri kunditadzisa kunamata mumweya Just to check nemuzokwadi on what is hindering you from worshiping God. chii chiri kukuremera kunamata mumweya What nemuzokwadi is burdening you so that you are not worshiping God in spirit and in truth? vana mama vari kugadzirira kuenda kumusangano The moms who are preparing chii for chiri the camp kukutadzisa meeting, kuenda what kumusangano is hindering you from going to the camp? ukaona waakubvunza shamwari yako kuti tiri kuenda here If you see yourself asking someone, are we going to the camp? then you are not worshiping God in spirit and in truth Haukushumira Mwari mumweya nemuzvokwadi. nekuti kana uri kuenda kunonamata Because if you are going to worship, zvine chekuita newe iwewe it has something to do with you, kwete neshamwari yako not with your friend. muzita rajesu amen Amen. tine zvakawanda zvinotiremera We have many things that are burdening tine us. zvakawanda zvatinosanganisa mukunamata We have many things that you mix up when you are zvinotitadzisa worshiping, kunamata mwari mumweya that nemuzokwadi hinder us from worshiping God in spirit and in truth. haleluya Amen. tine vamwe vanhu vari mukati mechechi We have people inside the church. handisi kuti vari mukati mechechi muno meafm I'm not saying but inside ndiri the kungoti church. tinawo mamwe makristu We have other Christians nekuti anenge achiti ini ndiri mukristu who are saying, I'm a Christian, asi kumapostori anoenda but he goes to the apostles. ane kwaanoenda achimbonobatsirwa He goes to a certain place to seek kana help. anzwa kuti zvandiri kunamata hazvina kwazviri kundiendesa When he feels like the way ane he's praying is not kwaanomboenda taking him anywhere, kunobatsirwa he has a place where he goes for ane help. kadhuku kake kewaiti kakagara mushelfu He has a white duke that sits in kakamirira the kuti shelf. when there is need Yakamira kana ukaona asunga kadhuku kake when he wore that duke, akuenda kunobatsirwa I'm going to seek help. ari kusanganisa He's mixing things. muzita rajesu Amen. shoko rati tinavo mweya mutsvene The word is saying we have the Holy Spirit vanotibatsira pakunyengetera who helps us as we but worship. kune mumwe anonzwa kuti regai ndiende kunotsvaga munhu anogona But kundibatsira there's someone who seeks for help to someone who can help him to pray. muzita rajesu Amen. kwaari kuenda ikoko kunobatsirwa As he's going there to seek help, anouya akatakura zvinhu he comes back carrying things zvaanenge achinzi ndizvo zvichakubatsira that he's promised that these things will help him. asi kana ukazvisanganisa But if you mix these kuti things, une tumatombo twauinato nemvura dzauinadzo that you have got little stones and nesauti some water yauinayo and some salt, wozvisanganisa woti nhasi uri kumapostori nhasi uri kuchechi and you mix, today you are in the resipi apostles yacho and haishandi the recipe doesn't work. resipi yacho haishandi The recipe doesn't work. nekuti jona anonyora muna revelations Because John writes in kuti I would Revelation, have you rather hot or cold kuti ndingakudai kwete kuti muchipisa ugare kana pakati muchitonhora. nepakati Not being lukewarm. muzita rajesu amen Amen. tine zvakawanda zvinotiremera We have many things that burden us. ukaona madzimai mazuva ano If you see women nowadays, vanhu vari kunetseka people are being bothered. vanhu vari kutsvaga beauty vanhu vari kutsvaga zvinhu zveskin care vanhu vari kutsvaga zvinhu zvinoita kuti vange vakanaka People are seeking things that makes them unoona munhu beautiful. wemukadzi You see a lady padressing table pake on her dressing table. pane mafuta emhando nemhando dzakasiyana There siyana are different kinds of lotions ari kuda kuzorwa kufesi yemunhu wani that needs to be applied on one face. padressing table panenge paine ganiya On the pane table, revlon there's Revlon. pane mafuta akasiyana There siyana are different types of lotions. munhu anenge aine grosari remafuta A person has a ekuzora kumeso to put hanzi on nhasi the ndaudzwa face. kuti pauma ziri kuita zvakanaka Said today I heard that atenga Papa's mangwana Junior. ndanzwa kuti tishu oil iri kuita zvakanaka Tomorrow is now applying atenga tissue mangwana oil. ndanzwa kuti nivia iri kuita zvakanaka Tomorrow is now applying Nivea. zvese zvazara padressing table Everything is now scattered on ari his kuda kuti dressing kumeso table. kwake kunake He wants his face to but be paari beautiful. kuzvisanganisa hazvisi kushanda But as he's mixing these paari things kuzora
Nivea working. 2 days. As she's applying Nivea in 2 days. Onozora Revlon 2 days. And apply Revlon in 2 days. Ari kuona kuti kumeso kwake hakusi kuchinja. You can see that the face is not Nemhaka changing. yekuti ari kuzvisanganisa. Because he's mixing these things. Ukazvisanganisa baba naamai. If you mix these things, Hazvishandi no matter how much you put effort. it will not work no matter Kana how much effort you put. uchisanganisa hapana result If you are yaunowana. mixing this, you will not see any result. Mwari ngavatibatsire tiregeze May kusanganisa. God help us not to mix Kana up ndati these ndiri things. kuzora Nivea ndomboizora. If I'm to apply Nivea, I must apply Kusvikira Nivea. ndaona kuti zveshuwa yaramba Up until I ndozosiya. see that it's not working, then I'll leave Kana it. ndati ndaakunamata Mwari. If I say I'm not worshiping God, ndombosiya zvimwe zvese kusvika ndaona kuti zveshuwa here hazvisi I kushanda. leave other things and shake But it so not to chandinokuvimbisa. work. But what I can promise you, Kana wanyatsotsika pawakatsika. if you are not stepping on where Warambira you're stepping, ipapo pana Mwari. and you hold on to Waramba God, uripo uchidaidzira kuti Mwari ndinzwirei and you nyasha. hold on to God, calling for Uchidaidzira mercy, kuti Mwari ndinzwirei ngoni. calling for mercy to God, Mwari vanokunzwa. God will hear you. Muzita raJesu, hallelujah. Amen. Muzita raJesu, hallelujah. Amen. Some of us have been poisoned. Vamwe vedu takapoisoned Nekuti tiri kusanganisa zvakawanda zvatiri kudya mudumbu. because we are mixing a lot of things that we are Tiri eating. kusanganisa. We are mixing. Mwari ngavatibatsire. May God help us. Unonzwa munhu auya kuna kuchecha auya We hear kuzonamatirwa. someone is here at church because they want to be prayed Auya for. kuzonamata. Yes, he's here But to worship. achidzokera kumba. But as he goes back home, Ana prophetess online. he has got prophetesses online Vaainavo. that she Ana has. papa vari online. He has got papas Achibva online. kunoko abuda muchechi. After the service, Anoenda here, achinovhura link yeimwe chechi. he will go and open another link for another church Achinopinda muonline service. and enter an online Kuti zvimwe service. ndikanamata uku ndikanamata uku pamwe Mwari So vachandinzwa. that if I worship here and there, may But may Mwari God hear me. vanoda vanonamata mumwe ane But God muzvokwadi. is saying He seeks those who worship in spirit and in Kana truth. usati wave serious When you are not yet serious nezvauri kuita, of what you are doing, haugoni kuwana maresults akanaka. you cannot see results, good Tati results. Mwari vanonamatwa mumwe ane muzvokwadi. God is worshipped in spirit and in truth. Muzvokwadi, In not in truth, deception. not munema. Muzita raJesu, hallelujah. Amen. Ndakafara babanyabadza profesa muchitaura kuti kwane maaddiction emafoni. I was Muchitaura zvemateenagers talking nevadiki about but teenagers nevakuru and chaivo. even the old ones. Vari kukanganisika nekuda kwemafoni. They are being disturbed by these Ipapa phones. pamafoni ndo pari kubva zvimwe zvinhu zviri kutokanganisa kutenda kwedu. On these phones, there are Ndo things pari that are kutobva zvimwe zvinhu zviri disrupting our faith. kukanganisa kunamata kwedu. There are things that are Pauri disrupting kufanira our kunamata worship. mumweya. When you are supposed to worship Pauri in the kufanira spirit, kudzika deep into worship. when you are supposed to Deep go into the worship, intercession. kudzika Uri kutora nguva kunamata. uchitevedza machechi. We are taking Uri time following up kutora nguva churches. uchitevedza ma-online prayers. We are taking time following online Uchitenga prayers, data uchiisa. buying data, But pasina zviri kubuda. but you cannot see results. Ipapa pamafoni pari kubuda mwe Satani akakura. In this phone, Ari Satan kutitadza is coming kunamata out. mumweya. Who is hindering you from worshiping Hazvina in kuipa spirit. kuteerera online. It's not bad to listen Tiri kuwana online. information. We are getting information. But is that information transforming your life? Information iri kushandura Is upenyu it hwako not here. only giving you a knowledge? Haisi kungokupa ruzivo chete here. Haisi kuti iri kutransforma here kufunga kwako nekutenda Iri kwako? kushandura here mafungiro ako and your Iri faith. kusimbisa here faith yako? Is it strengthening your faith? Nekuti mazuva ano kwane ma-schools of thoughts akawanda pane Because now zvekunamata. there are a lot of schools of Vamwe thought in vanokuudza kuti worship. hatibvisi chegumi. Some they will tell you that we don't pay Vamwe tithe. vanokuudza kuti tinobvisa chegumi. And some will tell you that we pay tithe. Vamwe vanokuudza kuti blessing inobva kuna prophet. And some they tell you that the blessing comes from Umwe the anokuudza kuti prophet. blessing inobva kuna mubereki. And some they say Saka blessing comes ma-schools from of thought parents. ariko akawanda ari kukanganisa vanhu. So these many schools of prophets that are there, they are Ari hindering kutsatsa people. kunamata mumweya nemuzvokwadi. They are hindering people from worshiping in spirit Mwari and in truth. ngavatiitire nyasha. May God help us. Muzita raJesu, hallelujah. Pauri kurarama uri mumba mako. As you are living in your house, Are you living a truthful life? uri kurarama upenyu hwechokwadi here? Uri kurarama upenyu hwakaita sei? What type of life are you living? Imomo mufoni mako uri kurarama upenyu hwakaita In sei? your phone, what type of life are you living? Muzita raJesu, amen. Amen. Chii chauri kupedza nguva yako uri pafoni uchiita? What are you wasting your time on Ndivanani phone vauri doing? kutaura navo? Who are you talking to? What are you entertaining yourself with? Chii chauri kuzvifadza nacho? Hallelujah. Amen. Kudai Mwari vaimbotendeka. If God will be faithful, Vaingombobudisa ma-deleted files He would produce ari deleted mumafoni files chete. that are in phones.
ma-deleted files Deleted files. ndopaunoona kuti tiri kunamata Let's see that we are worshiping. asi pamwe pacho hatisi kunamata muzvokwadi But at times we are not worshiping in truth. muzita rajesu amen Amen. mwari ngavatiitire nyasha tigone kurarama muzvokwadi May God help us so that we live in truth. hazvina zvazvinobatsira kunzi nevanhu anogona anonamata It will not help us for people to asi iye compliment muridzi us. wemwoyo achiti hapana zvandisati ndaona But the owner of the heart is saying, I have not yet seen muzita anything. rajesu amen Amen. pane vhesi iri kuna 2 timothy chapter number 2 There's a verse, 2 Timothy chapter number 2. verse 19 Verse 19. pane painotaura iyo kuti That's the point where it says. the father knows who are his Kuti baba vanoziva amen vavo. second part inoti the lord knows those who are his hallelujah mwari vanoziva vavo God knows his people. you don't need to pretend before god Haufani kunyepera pamberi nekuti paMwari. shoko riri kuti mwari vanoziva vavo vanovapupurira Because the word is saying God knows his and ukatarisa he jesu witnesses them. paakabhabhatidzwa kuna matthew chapter number 3 When Jesus was baptized, shoko Matthew chapter rinoti number 3, john aibhabhatidza vanhu ari kuna he jorodhani said John was baptizing people in vanhu Jordan. vakawanda vaiuya vachibhabhatidzwa When people would come to be baptized, nemumwe musi jesu akasvika pajorodhani achida kubhabhatidzwa another day najohni Jesus came to Jordan so that he can be baptized. ndobva apinda mumvura akabhabhatidzwa And he was baptized. shoko rinoti achibuda mumvura The Bible says as he was going out of the water, zvinonzi mweya wamwari wakaburuka in the form of a dove he said the Holy Spirit came in the form of a dove rikataura kuti uyu mwanakomana and wangu said, this is my ndiye son mwanakomana wangu in wandinodisisa whom I'm well pleased. mweya mutsvene vakamupupurira The Holy Spirit witnessed pane vanhu for him. vakabhabhatidzwa musi iwoyo There are people who were baptized asi that mwari day, vakakonfema but God confirmed kuti uyu mwana wangu that he is my son. muzita rajesu Amen. ivo mweya vanokonfema vega kuti uyu mwana The wangu Holy Spirit confirms that this is my son. asi kunamata kwedu kwamazuva ano But the way we are worshiping kwazara nowadays neconfirmation yevanhu is full of people's confirmation. kwazara nekuzadzisa murayiro It's full of us fulfilling the law. kwazara nekuzadzisa marequirements It's full of us fulfilling the requirements. kuti ndinofanira kuatenda prayer camp That I must attend ndinofanira prayer camp. kuatenda prayer I service must attend prayer service. ndinofanira kubvisa chegumi I must pay my tithe. kwazara nemirayiro It's now full of the law. muzita rajesu amen Amen. ukatarisa even ipo pachegumi pacho chaipo If you check even on tithe, are you doing it in truth uri kuzviita muchokwadi here? iwo ndiwo unoziva You are the one who knows. kuti yauri kubvisa is it a 10th or a 7th or a 8th That the one you are paying, is it a 10th or a 7th or the 8th? mwari vanoziva vavo God knows his. hallelujah Amen. kunamata mwari is a lifestyle Worshiping God is a lifestyle. kunamata mwari kunamata mumweya nemuzvokwadi Worshiping God is in spirit and in truth. hatitauri kuti we are perfect We cannot say we are perfect, but tinonanavira kuita zvakanaka but we strive to do good. tinoshuvira kufadza mwari We wish to please God. pane muimbi wekwadaaneimba achiti There's a song that is sang, ngatiedze misi yose kufadza muponesi let's try every day to please the Lord. chimbotarisa this week Just check just this this week. week yatabva This week. how many things did you do that pleased the lord and how many things did you do that pleased people Zvingani zvakaita zvakafadza vanhu uye nezvakafadza Mwari. muzita rajesu haleluya Amen. muzita rajesu amen Amen. unogona kuzviita pamberi pevanhu You might do it in front of people ukapiwa approval nevanhu and be approved by people. but wozoona wega kuti paya But later on you realize I was not praying ndandisinganamati. muzita rajesu amen Amen. mwari ngavatibatsire May God help us. pane panonyorwa neshoko ramwari There's a kuti kana tichida kufamba nhangemutange yekutenda He said if we want to complete we this must book lay of- aside every weight tinofanira and kusiya every zvinotiremera sin zvese nezvivi that zvese hinders us from running this race zvinotitadzisa kumhanya nhangemutange. muzita rajesu Amen. mufungo wako chaiko haukutadzisi here kunamata mumweya nemuzvokwadi Does your mentality not hinder you from worshiping God in spirit and in truth? muzita rajesu Amen. maexperiences awakanzwa nevanhu The experiences that you had from haasi people, kukutadzisa here kunamata are mumweya they not hindering you from worshiping in spirit? muzita rajesu amen Amen. kuimba tinoimba We sing kunamata tinonamata and we worship. but how deep are you immersing yourself in the spirit of god Asi zvakadzama sei zvauri kuzviisa munyasha dzaMwari? amen Amen.
pauri kuti ndiri kuita zvinhu zvaMwari, As you're saying, I'm doing things for uri the Lord. kuzviita nemwoyo wese here kana kuti uri kungoita? Are you doing it wholeheartedly, or you are just doing it? Pauri kupa kuna Mwari, As you are giving before the Lord, uri kupa nekurevesa here kana kuti uri kupa nekuti unofanira kupa? are you giving meaningfully, or you are giving because of the law? Muzita raJesu, hallelujah. Amen. Tine imwe minamato ichagumira mumhepo. We have other prayers that will Kana end in the end. tisinganamati mumweya, If you don't worship in the spirit. muzita raJesu. Amen. Tine imwe minamato ichagumira panzira. We have got other prayers that will end along the way. Because we are praying with lip service. Nekuti tiri kunamata Tiri nemuromo kunamata chete. nekuti takajaira kunamata. We are praying because we are Tinoziva used to mazwi pray. ekunamata nawo. We know the ways that we use when we are praying. Hallelujah. Amen. But may the Holy Spirit lead us. Mweya mutsvene ngaatitungamirire. Ngavatidzidzise kunamata. May he teach us how to pray. Ngavatizarurire tizive Mwari watiri kunamata. May he reveal to us so that we know the God that we are worshiping. Hallelujah. Amen. Kuti uzonamata Mwari mumweya. For you to worship God in spirit. Tati panoda revelation yamweya mutsvene. He said you need the revelation of the Holy Spirit. Hallelujah. Amen. Yekuziva kuti pasituation yandiri yandakatasana nayo yakaoma yekuti basa rapera. Of knowing this situation that I mean that I no longer have a job. Mwari vanoti chinyi neupenyu hwangu. What is God saying about my life? Situation wakaitarisa. This situation, when you are looking at it, iri kukuudza kuti ramangwana rakaoma. is telling you that tomorrow is difficult. But what is God saying about your situation? Asi Mwari vari kuti chine situation iyi. Mwari vari kukuudza kuti naJesu zvinoita. God is telling you that with Jesus it's Mwari vari possible. kukuudza kuti wait upon the Lord. Mwari vari kuudza kuti mirira muna uri muna Mwari. Kutenda kuri kukuudza kuti with faith it is possible. Faith is telling you that with faith is possible. Muzita raJesu, hallelujah. Amen. Tinawo ma-heroes of faith mushoko raMwari. We do have the heroes of faith in the word Ndabotaura of God. ku-English service. I was speaking in English Ndikati service. these people they did not get it on a silver platter. Nditi vanhu havana kuzviwana zvakareruka. Vana Abraham havana kuzviwana zvakareruka. Abraham did not get this on a Havana silver kuita platter. baba vemarudzi He zvakareruka. did not become the father of nations, on a silver platter. Amen. Amen. Abraham akamirira kwemakore kuti aone mwanakomana. Abraham had to wait for years for him to Achitenda. get a son. He was believing. Situation ichimurambira kuti hazvichaiti. The situation was Asi telling him it akaramba was akamirira impossible. Mwari vakamupa mwana. But he waited on the Lord. and Mwari God gave him a vazomupa son. futi mwana. When God gave him a Ndobva son, vazomuti ndipezve mwanakomana iyeyo umuurayire sechibayiro. and he said, give me your son and sacrifice him as a sacrifice. It was not easy. Zvazvisiri nyore. I want to believe kuti dai ndanga ndiri ni Sara. Ndoda kubvuma kuti dai if I was Sarah, Uchiudzwa kuzi mwana uya taakumutora kuenda naye kugomo. and telling that I'm taking the son to the mountain, Waiita sei? what would you do? Hallelujah. Amen. But Abraham akaenda naye mwana. But Abraham took his son, Akatakura nebanga. and he even took the knife Rekunobayira mwanakomana wake kunomuuraya. so that he can sacrifice his son. Nekuti aive nekutenda kuna Mwari. Because he had faith Kuti in the dzimene Lord. dzenguva kana mwana uyu akafa sechibayiro. That if at times if this side Mwari starts as a vachamumutsa. sacrifice, the God will raise him. And zvinonzi God accounted to him for righteousness. Mwari vakamutora sekuti munhu akatendeka. Akatenda against all odds. He believed against all Tati odds. tasvitswa here isusu pakuedzwa kwakadaro isusu. Have we reached to that Unonzwa type munhu of achiti zvinhu temptation? zvakandiomera. You hear someone saying things are Situation difficult. yakandiomera. The situation is But tati difficult. tasvika here palevel yana Abraham. But have we reached the level Yekuti of unonzitora Abraham mwana unomubayira. that you are told to take your son to sacrifice him? Because hatisi kunamata mumweya. Because we are not worshiping Tiri in kunamata spirit. nepfungwa dzedu. We are worshiping with our Pfungwa dzedu pane minds. padzinogumira. Our minds has a limit. Asi mweya wani kwavanotiendesa kusingagoni kusvikwa nepfungwa But dzedu. the spirit is a place where you take us where our In minds every cannot reach. situation, In every situation. the Holy Spirit propels us Mweya mutsvene unotikurudzira to realms that our minds cannot get into. kusvika kunzvimbo dzekuti pfungwa dzedu hadzisviki ikoko. Hallelujah. Amen. Ndo patinogamuchira kana taita kutenda. That's when we receive. When Nekuti we have zvatinoda faith. zvirimo mumhepo. Because the things that we But need are there in the tikazvitsvaga spirit. nekuziva kwedu nekufunga kwedu But pane if we seek with patinogumira. our minds and our knowledge, But we when have a you have limit. faith, Asi kana tine I said kutenda, the Holy Spirit will propel you mweya mutsvene to anokutora another realm. kuimwe nzvimbo Inogona kunotora zviri muchadenga that can take you to a kuti place to take zvibatike. things so that it can be physical. Zvinonzi ma-heroes of faith. Say heroes of faith. Vakaona zvinhu zviri uko kure nekutenda. They could sing things from Asi afar vairamba by vachingoti faith. tinoramba tichingofamba tichienda towards them. But they believed that they could go there. But towards isusu it. kungoomerwa nekanhu kadiki-diki But so. if you are just burdened by a small thing, Kungonzwa kuti marriage haina kumira zvakanaka. hearing that the marriage is not Munhu in good akutoregedza position, kuya kuchechi. someone is now stopping from Munhu going to akutoti church. handichaendi. Yeah, someone is now stopping Nekuti from hatisi going to
kuwirirana because we are not kungonzwa kuti mwana wangu haasi kuita zvakanaka. that my child is not You are performing giving well. up kuti ndakambobvisa seed but mwana wacho haasi kuita You are now zvakanaka. giving up saying I paid my seed but my Wadii child is not kutenda, performing wadii well. kunamata in the spirit. Why don't you believe and Wadii worship kuti in mweya the mutsvene spirit? ndibatsirei. Why don't you ask for the Holy Spirit to Ndione help zvisiri you kuonekwa nemeso angu pamwana wangu. so that I cannot see things that I can see with my spiritual, with my physical eyes. Muzita raJesu. Amen. Pamwe pacho Mwari pane zvinhu zvavakaisa At some point there are things that God blessed zvekuti isusu nemeso hatigoni kuzviona. that we cannot see with our physical eyes. Asi kutenda kunogona kuzviona. But faith Mweya can see mutsvene it. vaanogona The kuzviona. Holy Spirit can see He can it. reach out to those things and bring them to us. Anogona kuzvitora uzunza Nekuti kwatiri. ndiMwari. Because he is God. Muzita raJesu. Amen. Tati kunamata Mwari mumweya. We said worshiping God in spirit. Nekuti patinonamata nekuziva kwedu, Because as we worship with our knowledge, pane patinogumira. we have a limit. Hallelujah. Amen. Pane patinogumira. We have a limit. Kunyangwe nemunhu ukamutarisa, Even a person, if you look at someone, unogona kumufungira kuti saka zvaari munhu anonamata, you might think, is this a person who is always worshiping? sei ari kuita zvakadai? Why is he doing this? But things? munhu ane paanogumira. But a person has a limit. Asi mweya mutsvene vane pavanosvika nemunhu. But the Holy Spirit is a point where he reaches with a person. Muzita raJesu. Hallelujah. Amen. Tati the Lord knoweth who are his. Mwari anoziva vake. Pavanodana vavo Mwari vanovanzwa. When people of God worship, you hear them. Muzita raJesu. Amen. Munhu waMwari paanodana kuna Mwari, Mwari vanomunzwa. A person of God when he Asi worship munhu God to wevanhu hear. paanodana kuna Mwari, Mwari havamunzwi. But a people's person when he calls to God, God will not hear Munhu him. wevanhu paanochema kuna Mwari, vanhu havamunzwi. A people's person when he cries to God, Nekuti people munhu will not hear wevanhu. him. Because he is a people's Amen. person. Amen. Anochema kuvanhu. He cries to Anotaura people. nyaya dzeke kuvanhu. He talks about issues Anovimba to people. nevanhu. He believes in people. Mwari havamunzwi. God will not hear him. Hallelujah. Amen. Nyasha dzaMwari ngadzitibatsire gore rino. May the grace of the Lord help us this year. Kuti iro gore rino iri, So that this year, Mwari ndibatsirei ndimbonamata mumweya nemuzvokwadi. God help me to worship in spirit and in truth. Kunyanya what we do before people. Especially those things that we do Zvatinoita before mukati people. memeso evanhu. Zvatinoita pamberi pevanhu. Muzita raJesu. Amen. Izvozvo ndozvinogona kutitadzisa kuenda pamberi paMwari mumweya Those nemuzvokwadi. are the things that can hinder us from going before God in spirit and in truth. Paul was very good following the law. Paul aigona kutevera Jesu. Aiita zvaaita achiita chinamato chake asi achizviita amisi. He would do his worship, but he's doing it amiss. Asi paakazosangana naJesu, But when he met Jesus, akatanga kuona mamwe maonero. he started having Akatanga kuwana another rumwe view. ruzivo. He started having another Akawana kumwe knowledge. kuzarurirwa. He started getting another revelation. Mwari ngavambotipa kumwe kuzarurirwa gore rino. May God reveal us this year. Mwari ngavambotipa kumwe kuona gore rino patiri kunamata. May God give us another way of viewing this year. Mai mugandovataura vakati unoona kuti munhu ari kuenda I'm kumusangano. going to say someone is going for a camp, But ari kudhisturbeka kuti kamubhedha kaya kandinonorora kukemp. but is being disturbed by the type of Can bed. I sleep on that bed munhu mukuru akadai? Food yavanotipa kukempa haina kunaka. The food that they gave us is not Transport, unoona munhu achinetseka nezvinhu. good. Someone will be stressing about things Achitaza kuenda kumusangano. and not going to the camp. Are you seeking God? Uri kutsvaga Mwari here? Are you seeking comfort? Uri kutsvaga pakanaka here? Muzita raJesu. Amen. Tiri kutsvaga Mwari here kana kuti tiri kungouya? Are we seeking God or we are just coming? Kana tiri kutsvaga Mwari pane zvimwe zvinhu zvekuti unozvitarisa wongotaura kuti hazvina basa. If you are seeking God, there are Amen. things that you see and see that they are Unongozviudza not of kuti I'm good going value. there, it's only 2 nights. After 2 nights I'll be back at my house. Unongoti nongoenda asi ndichazodzoka kumba. Hallelujah. Amen. Unoona munhu achibatikana You see someone kuti mazuva ano kuchechi kwedu kuri kuitwa zvakati. nowadays. Mazuva ano maprograms akawandisa. Now programs. Mazuva are ano so mainhingi many. namainhingi vari kufambidzana. These two are Leader now nhingi leading. akazodai nekudai. This leader had Uchiri this. kuita zvekunamata kana kuti waakuita audit. Are you still worshiping or you are now an auditor? Muchechi makazara maauditor. We have a lot of auditors in church Vanoaudita upenyu hwevanhu. who are auditing people's lives, Vanoaudita kurarama kwevanhu. who are auditing the way people Vanoaudita are living, kunamata kwevanhu. who are auditing the way people are Achikanganwa kuziva worshiping, kuti ane upenyu hwake. forgetting that he has his own life, Achikanganwa kuziva kuti Mwari vanomuona. forgetting that God can see him. Munhu anotadza kunamata Someone will not pray nekuti mainhingi vafoira audit yaanga achiita. because someone is worship. Saka inanzi anamati kana vachidai.
I will not worship if it's saka not inini pleasing. mari yacho handichaendesi kana I will zvakadaro. not pay my money if Inini kumusangano kwacho handichaendi. I will not go for the camp. Maauditors The auditors. miswai. Hallelujah. Muzita raJesu, hallelujah. Ndakanyanya kurerekera kudivi remadzimai. Madzimai tinozikanwa nekuchema pamberi paMwari. Ladies, we are known Kubuda for musodzi crying nekuita sei. tears Kuuya before the kuchechi Lord. wakachena kufirira kugadzira kuti mangwana ndiri kuenda kuchechi. Coming to church dressed But well. wadzokera kumba, But when you Mwari go back vachinomaka home, absent paregister kuti God wanga is marking usiko. absent on the register that you were not there. Wadzokera kumba uchinomakwa absent. When you go back home, you are being marked absent. Because you were busy with your books. Nekuti wanga uri busy nemabhuku Mrs. ako. Auditor uchimaka vanhu. Auditor, marking Nezviri people. kuitwa, nezviri kugonekwa, nezviri kutadzikwa. What is being done, Wototsondoreka moyo. and you'll be troubled in your heart. Kutotsondoreka moyo kuti vakaiswa sei paleadership. That why was he put in leadership? Vakaonei pavari. What did they see in this person? Wototadza kunamata. And you are being hindered from Kuuya worshiping. kwako kuchechi kuchiri kwekunamata here. You coming to church, is it because Kana of kuti kuuya worship? kubasa. Or you are coming to work? Hallelujah. Amen. Kana kuti kuuya kubasa. Or you are coming to work? Kana kuti uri kuuya kuzozadzisa murayiro. Or you are coming to feel the law? Izvo zvanzi hanzi makalenda abuda. You're saying now the calendars are Unoona out. munhu anotora kalenda unoisa mumba make. You see someone taking a calendar, putting Musi it out. waanoshanyirwa namai guru vake. The day is visited by someone. Vanotoshamisika kuti unopinda AFM. They're even surprised if you go to AFM. Ikalenda rekuchechi kwenyu here. And they say, is this the calendar from your church? Uchiri kunamata kana kuti uri kuita zvimwe zvinhu. Are you still worshiping? We are doing other things. Ndati Mwari ngavatiwanire nyasha tiregere kushandira pasina. May God help us so Tiregere that we don't kumapfeka work in masutu vain. aya pasina. So that we not wear our suits in Inini vain. ukandiona handipfeki gogo pakati pewiki. If you see me, I don't Hapana wear kumwe heels during the week. kwaunombondona ndakapfeka gogo pati kuchechi. You don't see me wearing Mwari heels anywhere but ngaandibatsire on the ndiregedze church. kudzipfekera mahara. May God help me not Pandiri to wear the shoes in kutodzipfeka. vain. As I'm wearing the shoes, Ndichitotiwo ndokwandiri kuenda kuna Mwari. they're saying I'm going before God. Ngandinamate mumweya May I nemuzvokwadi. worship in spirit and in truth. Mwari ngaatibatsirewo nababa May naanamai. God help us Patiri kushingairira. as we are striving, Tichiuya kuzonamata. coming to worship. Mwari ngavandimakewo present. May God mark me as present. Mwari ngavandinzwewo kuti ndiri kudaidzira. May God hear me that I'm Patinoita calling intercession out. panapa. As we do Tinenge intercession tiri here, 400-500 tese tiri kunamata kamwe chete. we will be far about Asi Mwari 500 ngavanzwewo way inzwi rangu. May Out of God those hear 400 my voice. voices, Out of those God many must voices, hear my voice. Mwari ngavanzwewo izwi Out rangu. of those 400 voices, Pamavoice 400 God iwayo, must hear my voice. Mwari ngavanzwewo izwi Pari rangu. kuchema vamwe Mwari ngavaonewo As misodzi others yangu. are crying, may God also see my tears. Hallelujah. Amen. Kutoya kuchechika, it's an investment. Coming to church is an investment. Une mari yetransport yaunobvisa. You have money for transport that you pay. Unomukira mangwanani uchiuya. You rise early in the morning to come to church. Wozokudzokera kumba wonzi wanga usiku. And you just go back to home and they Yes, say you vanhu were vakuona kuti absent. wanga uriko. When people saw you that you were there. Asi Mwari wasangana nawe here. But did you meet God? Hallelujah. Amen. Mwari ngavatiitire zvakanaka. May God find favor before us. Patinorarama tiriko kudzimba ikokoko. As we are worshiping at home, Learn to worship in spirit and in truth. dzidza kunamata mweya Learn to nemuzvokwadi. live a truthful life. Dzidza kurarama upenyu hwechokwadi. Amen. Amen. Zvimacloset zvakazara maskeletons These clothes that are full of skeletons ngazviparadzwe. must be destroyed. Hallelujah. Amen. Zvimacloset zvisingaonekwi nevanhu zvakazara maskeletons kumashure uko Those hidden closets with that are full of skeletons, ngazviparadzwe. may they be destroyed. Namata Mwari muzvokwadi. Worship God in truth. Namata Mwari muzvokwadi. Worship God in truth. Paunenge wanyatsopreswa iwewe, When you are really praised, where do you turn to? unoenda kunani? Unotaurirani? Who do you speak to? How do you react? Unoita sei? Are you not finding other means of help? Hausi kuwana dzimwe nzira dzekuwana rubatsiro here. Hallelujah. Amen. Ndati Mwari ngavatiitire zvakanaka. Nekuti mukomana akanzwa kuti inini zviri nani ndigare nezvinhu zvangu. This guy decided that it was better for him to live Pane with kuti his wealth ndisiye zvese nditevere Jesu. than living everything and follow Jesus. Hatina here zvatiri kuti zvinhu zvangu Don't we have things that we are saying our zviri things kutitadzisa kutevera Jesu. that is hindering us from Zviri following kutitadzisa Jesus? kufamba zvakanaka. That is hindering us from Kuti moving paunge well. uchifanira kufamba 30 minutes, That when you are supposed to walk for 30 minutes, uri kupafamba 2 hours. we are moving there for 2 Nekuti hours une zvakakuremera. because we have some burdens. Une zvauri kuti ukafamba
ukafamba They are saying like when wodzokera you move, kumashure wonotarisa you go back and check wozodzokera panzira. and you go back into the path. Haleluya. Amen. Hatina here patiri kuti tikati fambe Don't we have instances when we are tombodzokera walking kumashure and we go back tozodzokera panzira. and we go back into the paungofanira path? kuita 1 day kuti usvike Where you were supposed to take 1 day unoita to 1 reach, week kuti upasvike you take a week to ndokunge reach. watozopasvika. That's when you reach the place. Let us worship God in spirit and in truth. Ngatinamatei mumweya nemuzvokwadi. Zviri nyore kutaura kunzi mainingi mukristu, It's easy to say this person is a Christian, but zvakaoma kupupurirwa namweya mutsvene but it's difficult for the Holy Spirit to nekuti witness hanzi it. the Holy Spirit gives witness. Nekuti mweya mutsvene unotipupurira. Hallelujah. Amen. Kupupurirwa nevanhu zviri nyore, Being witnessed by people is very easy, but ukaona wagona kupupurirwa namwari, but if you are witnessed by the Holy Spirit, by kunyange God, nevanhu even the people, unenge wakutopupurirwa nekuti unenge wakurarama zvakanaka, they will be witnessing because they will nekuti be unenge living a holy wakufamba life, zvakanaka. because you will be moving righteously. Amen. Ko mwari wacho tinombomunzwa sei? How do we hear God? Mwari vacho tinovanzwa sei pavanenge vachitaura? How do we hear God when He's speaking? Tinovanzwa kuburikidza namweya mutsvene. We hear Him through the Holy Spirit. Vanotaurwa kuna John 14 verse 26. John 14, Kuti but 26. he the helper, Kuti iye mubatsiri, the Holy Spirit. mweya mutsvene, Amen. Ndo vanotaura kwatiri kumweya yedu. He speaks to our spirits. Ndo vanozarura kwatiri. He's the one who reveals to us. Neimwe nzvimbo vanotaura kunzi he is the spirit of truth. Vanosati mweya wechokwadi, Vanotigonesa kufamba muzvokwadi. who enables us to walk in truth, Vanotigonesa kufamba sezvinodiwa who naMwari. enables us to walk with the way that pleases God. Muzita raJesu. Amen. Amen. Kana tisiri kunamata mumweya nemuzvokwadi, If you're not worshiping in spirit and in truth, tiri kunamata nenzira ipi? which way are we using to worship? Tiri kunamata nenzira ipi? Which way are we using to worship? Shoko rati Mwari vari kutsvaga vakadaro kuti Say vavanamate. God is seeking those for him to Vanonamata worship, mumweya nemuzvokwadi. those who worship in spirit and in truth. Hallelujah. Amen. Chimbofunga kuti dai pasina vanhu vakakukomberedza. Just think if they are Wauya wega people muno muchechi kuya kuzonamata. and you are alone in this church, to Izvozvi worship, ungadai uchiitei? what will you be doing now? Dai vanhu vese havasimo wanzi wapinda chechi uri one. If these people are not there and you are the only one, Waiita sei? what would you do? Hallelujah. Amen. Maziso evanhu The eyes of ngaaregedze people kutadzisa kusvika pamberi paMwari. must not stop you from reaching before the Lord. Hallelujah. Amen. Fulfill God's requirements, Zadzikisa kuda kwaMwari, not people's requirements. note kuda kwevanhu. Kunamata Mwari mumweya kunoda kuzvipira. Worshiping God in spirit needs dedication. Kuti kana ndati ndaakumira pana Mwari ndaakuita Say, if I'm zvekunamata, standing in the Lord, I'm now worshiping. ndotoisa mwoyo wangu nesimba rangu nepfungwa dzangu dzese ipapo, I pour my heart, my strength there. ndotoisa zvese zvangu ipapo. I put my everything there. Amen. Ndotonyatsorambira ipapo panoimbwa nemuimbi kuti ndorambira ipapo I say, I will hold on to ndichitenda koga, waving pamwe faith. handizivipo asi apo poga. Kana ndatoti ndaakunamata ndototsika ipapo When I'm worshiping, I will just nesimba stand rangu there rese. with all my strength. But kana uchizviita hafu hafu, But if you are doing it nhasi half-heartedly, ndinouya mangwana today I handiuyi. come, next day I don't come. Kunamata kwacho kune maconditions. Worshiping now it has conditions. Kutsvaga Mwari kwacho kune maconditions. Now seeking God has Are conditions. the conditions right for me? My conditions yakandinakira Is the here. environment suiting me? Environment yakandinakira here. Zviri kuitika zviri kundigutsa here inini? The things that are happening, are they fulfilling me? Muzita raJesu. Amen. Zvimwe zvimagrupu nezvimagrupu zvatiri kujoina Some of the groups that we are zvinotitadzisa joining, kusvika pamberi paMwari nekunamata mweya they nemuzvokwadi. hinder us from going before the Lord. Munhu and akangoona worshiping linki in spirit. yaatoona If someone sees a link, atojoina. is already joined. Pamwe pacho At some point, tiri kujoina zvinhu zvatisingazivi we are joining things that zviri we don't kuuraya know, kutenda kwedu. that are destroying our faith. Haleluya. Amen. Zviri kuuraya kutenda kwedu. It's destroying our faith. Shoko raMwari rinoti kana tabva muno mukereke, The word of God is saying, tasvika if we, kumba are now, tinogara tonzvera shoko raMwari ranga richitaurwa. if we get home, we now. But when you we get wait. home uri kusvika uchiitei? But when you get home, what are you doing? Hausi kusvika here ushiro renhu ramafai uzive zvanga zvichiitika kuchechi. Are you not opening other files of what was happening at church? Hallelujah. Amen. Is the environment suiting me?
Is the environment suiting Mati you? vanhu vatiri kuona vesava havana denga. But these people that we are seeing, Amen. they don't have heaven. The environment doesn't have to suit me. Environment haifani kukufadza. Ndinofanira kunoku ndangouya kuzotsvaga Mwari. I'm here to worship Ndauya God. kuzosangana naMwari. I'm here to meet with God. Handina kuuya kuzoti maconditions ange akandinakira. I'm not here to look for suitable conditions. Muzita raJesu, hallelujah. Amen. Tati Mwari vanoziva vavo. We say God knows his. Amen. Mwari vanopupurira vavo vanomunamata mumweya God nemuzvokwadi. witnesses for his who worship in spirit. It's not about what I'm feeling today. Kuti ndiri kunzwa sei Kuti nhasi ndiri kufila sekuti muchechi kuti ndiri kunzwa kuti muchechi muri lolo. is low. Amen. Kana pandiri kubva kumba. When I'm coming from home, Ndabva kumba ndataura naMwari kuti Mwari, I pandiri communicate kuenda with God ndinzwireiwo nyasha. that where I'm going, have mercy on me. Saka zvekuti muchechi muri lolo ndinoenda zviwanira kupi? So saying the church is low, where am I getting it from? Amen. Ndinoenda zviwanira kupi? Where am I getting it from? Ndauya kuzotsvaga Mwari. I'm here to seek Kana God. ndauya kuzotsvaga Mwari ndinoita When zvandafambira. I'm here to seek God, I seek God. Amen. Amen. Muzita raJesu, hallelujah. Tati pane dzimwe hondo dzatisina zera nadzo. There are other battles that Dzekuti unogona kungodzirwa nekukunda kana uri kunamata mumweya you nemuzvokwadi. can just win these battles when you are worshiping in spirit and in truth. Kana usiri kunamata nekurevesa, If you are not worshiping meaningfully, unokundwa newakaipa. you will be defeated by the devil. Unodonhedzerwa pasi newakaipa. You will be defeated by the devil. Unoona kuti wanga uchifamba zvakanaka. You see that you were moving so Wozoita well. nguva yekunzi zvinonzi vaGaratia ndiani akakurorai nekuti maifamba zvakanaka pamakatanga. And say, who hindered you because you were bewitched moving? you? Who bewitched you? Muzita raJesu, hallelujah. Amen. Pauri kuuya kuchechi tsvaga Mwari. As you are coming to church, seek Nzwisisa God. Mwari. Understand God. Tsvaga kuti shoko raMwari riri kurevei. Seek what the word of God is saying. Give your heart and your time to God. Ipa nguva yako Give nemoyo your wako kuna Mwari. concentration unto God. Ipa zvese pfungwa dzako kuna Mwari. Mazuva ano chechi yareruka. Now the church is now light. Amen. Mazuva ano maKristu tareruka. As Christians, we are now light Christians. Nekuti patinenge tati nguva inoi tiri muuvapo hwaMwari. Because when you're saying this, we are now in the presence of the Unoona Lord. mumwe munhu anenge achori busy nefoni yake. You see someone busy on the phone. But you are saying you are in the presence of God. Asi kuti uri muhwapo hwaMwari. Amen. Unoona kuti munhu ari busy. Unoona munhu anoisa status na 10 past 11. You see someone putting status 10 Ari past muno 11 muchechi. in church. Amen. Ari muno muchechi. And he's in church. Hallelujah. Amen. Kana mafoni acho achititadzisa kunamata. If this phone are hindering us from worshiping, Ko tikagara tamasiya kumba. why don't we leave them at home? Amen. Amen. Iwo mafoni acho atonzwa nekuremerwa. Amen. Amen. Unozoona foni yemunhu yaakutaura kuti storage full. You see some the phone Memory storage full. Memory full. Naizvo zvimagrupu nezvimariu nezvimachii zvekuti chese chinhu you are downloading You say everything, you are downloading every link you are everything. joining. Mafoni acho akatoremerwa. Imbovazorodzai. Apeiwo break. Give them a rest. Give them a Amen. break. Hallelujah. Amen. Imbovapaiwo break. Give it a break. Amen. Muzita raJesu, hallelujah. Amen. Kudzimba kwedu kwatiri kurarama. At our house, Kumabasa kwedu kwatiri. at our work, Ngatiramei may we live upenyu unofadza Mwari. a life that pleases Ngatiramei God. upenyu unotungamirirwa naMweya Mutsvene. May we live a life Zvinonzi that is led by vanofamba the Holy nemweya Spirit. ndivo vana He said, vaMwari. those who walk in spirit are the children of Uri God. kumutsvaga here mweya kuti ufambe naye? Are you seeking the spirit so that you can move with him? Or else maybe you are just trying God. Kuti Or regai maybe- ndimboona kuti zvinoita here. Or maybe kungozama Mwari. Nekuti See mumwe if it's munhu God. unomuona 2 weeks ariko, Because you can see someone 3 weeks 3 hauchamuona disappear. 3 weeks she has Nhasi aripo disappeared. mangwana haapo. Today is there, tomorrow is Kuti not there. unyatsonzwisa kuti paanenge asipo what is happening ari kumboitei. For you to understand what is really happening when it's Umwe not there. munhu ukaona anzwa achiti ndamboenda kuZimbabwe. You see someone is saying, I want to see. Paanodzoka ikoko. When he comes Anodzoka back, akatakura zvaanenge akatakura zvaanenge aona ikoko. you come back with a lot of Mwari things that he's ngavatibatsire seeking. to live truthful May lives. God help us to live a Mwari truthful life. ngavatibatsire kurarama upenyu
May God help us to live a life wakachena pamberi pavo. that is clean before Him. Regedza kuremedza mwoyo wako Don't burden your heart nezvinhu zvinokutadzisa kunamata. with things that stops you from Regedza praying. kuremedza mwoyo wako Don't burden your heart nezvivi zvinokutadzisa kunamata. with sins that hinders you from Your praying. eyes must not be blinded to see. Meso ako hafani kupofomadzwa kuti uone. Muzita raJesu, hallelujah. Amen. David pane paanonyora David, there's a point where he writes, kuti let the words of my mouth "Kuti mashoko emuromo wangu and the meditation of my heart nekunyengetera kwemwoyo wangu be acceptable unto God." zvigamuchirike pamberi paMwari. The meditation of my heart, Meditation zvandiri yemwoyo. kufunga nemwoyo wangu Zvandiri kufunga nemwoyo wangu. ngazvigamuchirike pamberi May paMwari. it be acceptable before the Zvandiri Lord. kutaura nemuromo wangu What I'm speaking with my mouth, chero zvikasagamuchirwa navanhu even if it's not accepted asi by people, ngazvigamuchirwe pamberi paMwari. but may it be accepted by God. Tiri kuenda pamberi paMwari chiti Mwari We are ndiropafadzei, going before the Lord Mwari asking for blessings, ndirangarirei. for God's remembrance. But that same mouth But muromo umwe chete uri iwoyo kutaura zvinhu zvekuti hazvigoni kugamuchirika pamberi is paMwari. saying things that are not acceptable before the Lord. ndambotaura kuti ukasanganisa zvinhu recipe yacho I haishandi. once said, if you mix up these things, the recipe will not work. Hallelujah. Amen. Ukazvisanganisa recipe yacho haidyiki. If you mix it up, the recipe will not work. Hallelujah. Amen. Ephesians chapter number 6 verse 18 Ephesians 6:18. inotaura kuti every prayer and every petition pray at all times in the spirit. Hanzi pray at all times in the spirit. Namatai nguva dzose mumweya. Muzita raJesu. Pandiri kuti in the spirit handisi kureva kutaura nendimi. When you are singing in the Ndiri spirit, you're kutaura not kuti talking pfungwa about things. dzako nemwoyo wako You're spaying your heart and your mind. zviri pamwe chete wakazviisa pana Mwari. They are before the Lord. Hauna chimwe chiri kudistracta your mind. We have nothing else that is distracting your Even mind. machallenges awasiya kumba ngaaregedze kukudistract. Even the challenges that left you To must pour not out your distract heart you. to before God. Kuti uzvidurire mwoyo wako pamberi paMwari. Hanzi pray at all times in the spirit. Kuti namatai nguva dzose mumweya. But mazwi ekunamata manje kumakristu akajairika. But the words of praying Kunyanya around, isusu vechipostori. especially Mazwi us, ekunamata chaiwo akajairika. we have got Unogona words that we kutouya use for ku1 prayer. hour zveshuwa ukatoipedza uchitaura mazwi. We can come for a 1 hour prayer and you can finish it. But speaking pamberi words. paMwari usina chawataura. But before the Lord, you are saying nothing. Because uri kuzvitaura nekuti unozviziva wakazvijaira ndo zvinoitwa. Because you are saying it because you are used to it and it's one Muzita time that it's always raJesu. done. Amen. Hallelujah. Amen. Vari muma-leadership positions. Those who are in leadership positions, Unogona kutotadza kunamata mumweya nemuzvokwadi. you might be hindered from Uri worshiping busy in kuti spirit inini and ndoda truth. kuita basa rangu zvakanaka. And saying, I want to do my Ndiri work kuda kurigona, ndoda properly. kuita ichi neichi. I want to do this and this. To the point. To a point. Asi Mwari vari kufadzwa nazvo here? But is God happy about it? Hallelujah. Amen. Mwari vari kufadzwa nazvo here? Is God happy about it? Kana kuti zviri kuapruviwa nevanhu? Or is being approved by people? Hallelujah. Amen. Paul anoti, I have given up everything Paul anoti ndakasiya zvese so that I can gain Christ. kuti ndiwane Jesu. Pane zvimwe zvinhu zvatinofanira kuita give up so that we can gain Christ. There are other things that you So must that we give up can kuti tiwane gain Kristu. access to the Spirit of God. Kuti uwane access kubva kuna mweya mutsvene. Hallelujah. Amen. Kunamata must not be a ritual. Worshipping must not be a ritual. It must not be a ritual. Haifaniri kuva chibayiro. Yekuti kana worship song yapedzwa kuimbwa, Such that when worship song is done, tinonamata 2 minutes. we worship. We It pray must for 2 not be minutes. a ritual. Haifaniri You kuva must have the tsika. zeal of God in you. Unofanira kuva nenzara yaMwari mauri. Munhu anomirira kuti ari kunamata ngaarambe achinamata kuti iye agone kuramba achinamata. Someone to Akanzwa ari continuously pamaiki worship. anyarara iye atopererwa paanga If you hear achinamata. someone on mic stopping You praise, must they have the also stop. zeal of God in you. Unofanira kuva nechidokwa chaMwari mauri. Hallelujah. Amen. Unofanira kuva nemoto waMwari You mauri. have the fire of God in you. Kuti pandiri kunamata, Such when I'm praying, I'm not going to wait for someone handisi kumirira mumwe munhu kuti anditiungidze kuti nditange kunamata. so that he might encourage me to Mwari pray. ngavatibatsire. May God help us. Ndomboona hangu zvinoitika I can see what kuti pane mumwe sometimes munhu happens. anomirira kuti kana yanguva yekunamatirwa kana kuti nguva yedeliverance There's someone who waits for anotanga deliverance time. anomirira kutanga anzwa umwe munhu achiridza mhere, anomirira wait for someone kutanga to scream. anzwa mumwe munhu achijamba achitaura nendimi They must wait kuti for azonzwa someone kuti to mweya jump waMwari uri muno muchechi. so that he can say the Spirit of God is in church. You must have the zeal of God. Uchitobva kumba uchipinda padoor apa Unofanira kuva nechidokwa unofanira chekuva kuziva kuti ndafambira kuzosangana naMwari. You must know that you are here to You meet must God. not wait for a trigger nekuti makristu
haufaniri kumirira kunyanya vechipostori tinomirira yetriga yekuti ngatichitangai. tinomirira kudenwa kuti tichitanga. Mweya waMwari wakagara uchitorimo muno kare. The Spirit of God is always Mweya here. waMwari wakagara uchitorimo muno kare. The Spirit of God is always here. Pakatovakwa building ino ikatosanctifywa kunzi yava church. When this building was Tikatobvumirana built kuti and it was tinonamata sanctified, pano every Sunday na 9. and we agreed that we The worship Spirit here of every God is Sunday. already there. Mweya waMwari vakatova Saka iwewe pakare. sei uchizomirira kuti uzotrigwa kunzi takuchitanga kunamata. So why do you wait for Mweya the waMwari trigger so that you wakuchitanga start kufamba. worshiping? Now there was Zvauri one kuita was zviro moving. zvekunamata kana kuti zvazvokuya kuchechi. Is it because of prayer or is just coming to church? Hallelujah. Amen. Zvichi zvekunamata Mwari kana kuti ndezvekuya kuchechi. Is it about praying or is it about coming to church? Vabereki ngatidzidzisei vana vedu kunamata. Parents, let's teach our children to pray. Ngatidzidzisei vana vedu kunamata. Let's teach our children to Kubva pray. vari vadiki maSunday school, ma-teenagers, ma-youth. As they are still young, Sunday school They teenagers, see what we do. vanoona zvatinoita. Hallelujah. Amen. Vanotiona zvatinoita. They see what we do. Kuti munhu anoisa app yekuti ari kunamata. You see someone sending a message up that is praying. But aripo pa-app yaaisa ipapo. But after that notification, Ane page raakavhura kuFacebook. there's a page that is opening in Facebook. Yes, no one is seeing you because uri kumba kwako. Hakuna munhu ari But kukuona, God is seeing you. but Mwari ari kukuona. Wamakisa register kuti you are an intercessor, They've just used the register. but you are as not an taking intercessor. part in the intercession. Asi hausi kubatsirana nezve-intercession. Ngatidzidzisei vana vedu kuita zvakanaka. Let's teach our kids to Ngatidzidzisei do vana good. vedu kunamata mumweya nemuzvokwadi. Let's teach our kids to pray in spirit and in truth. Hallelujah. Amen. Mubereki gona kunamatira mwana wako chaiye uri kumba. As a parent, be able to pray for your child at home. Kwete kuti mwana anoziva kuti baba vangu vanonamata kana tiri kuchechi. Not saying that father only prays at church. Gona kunamata navo uri kumba. Learn to pray with them at Kuti home. musoro uri kurwadza womutora womuisa pamakumbo womunamatira. Let's say he has a headache. You pray for Ngatidzidzei your kunamata child. Mwari mumweya nemuzvokwadi. Let's learn to worship God in spirit and in Muzita truth. raJesu. Hallelujah. Amen. The revelation of God is important in our Kuzarurwa prayers. naMwari kwakakosha munamato edu. Tsvaga Mwari Seek God nemwoyo wese. with your whole heart. Verenga shoko raMwari. Read the word of God Urigarire pasi. and sit on it. Mwari vanotanga kukuzarurira zvinhu. God will start revealing Mwari things vanotanga to you. kukudzidzisa mafambiro. God will start teaching you Vanotanga how to kukudzidzisa move. mararamiro. God will start How teaching to you get out live. of a situation. Kuti unobuda same situation. Hallelujah. Amen. Mwari vanotanga kuminisa zvinhu zvakawanda kwauri. God will start ministering things If to you you. give yourself unto him. Kana ukazvipa kwaari. Hallelujah. Amen. If you give yourself unto him. If you give yourself to him. Our prayers must be aligned with the will of God. Minamato yedu inofanira kuenderana nekuda kwaMwari. Not with our selfish desires. Kwete nekuda kwedu chete. Our prayers must be aligned with the word of God. Minamato yedu inofanira kuenderana nekuda kwaMwari. Muzita raJesu. Hallelujah. Amen. Pamwe pacho we must focus on who is being worshipped. We must focus on who is being worshipped. Amen. Not is what is happening in the worship. Kwete kuti nezvipi zviri kuitika mukunamata. Focus on the one who is being worshipped. Tarira kune uyo ari kunamatwa. Paul anonyora kuti fixing my eyes on Jesus. Anoti ndakatarira kuna Jesu. Fix your eyes on Jesus. Isa meso ako pana Jesu. Amen. Mwari vanozviratidza. God will reveal himself. Focus on the one who is being worshipped. Tarira kune uyo ari kurumbidzwa. Not on what is happening. Kwete pane zviri kuitika. Hallelujah. Amen. We need a total submission. Tinoda If we are kuzviyeredza. to worship in spirit and in truth. Kana tiri kuda We need to kunamata mweya submit nemuzvokwadi. our minds, to surrender our lives, to submit our spirit unto the Spirit of God. Tifanira kudurira upenyu hwedu pamberi Kuti Mwari vataure kuupenyu hwedu. so that God may speak to our lives. Muzita raJesu. Amen. Worshiping God is a lifestyle. Kunamata Mwari upenyu inzira yekurarama. Worshiping God is a lifestyle. Kunamata Mwari imwe nzira yekurarama. What you spend your time doing Zvaunopedza nguva yako uchiita is a means of worshiping God. imwe nzira yekurumbidza Mwari. Zvaunopedza nazvo simba rako uchiita, it's a means of worshiping What you God. spend your time doing is a means of worshiping God. Hallelujah. Amen. Mwari ngavatibatsire. Vatizarurire kuti tigone kunamata. And reveal to us so that we may Minamato worship. inosvika pamberi paMwari. The prayers that reaches Kwete before the minamato inogumira munzira. Lord. Not prayers that does Kwete not reach the minamato isina destination. simba. Not powerless prayers. Hallelujah. When we start to be serious before God,
patinova serious we pamberi give paMwari, power to our prayers. tinopa simba kumunamato yedu. When we start to be focused in God, Patinotanga kutarira we pana give Mwari, power to the prayers that we do. tinopa simba kumunamato yatinoita. Muzita raJesu, hallelujah. Amen. Mwari ngavakudzwe nekuti vakanaka. Ngavakudzwe nekuti vakatendeka. Amen. Vati vanovanamata mumweya nemuzvokwadi ndivo vavari kutsvaga. Those who worship in spirit and truth are the ones he's looking for. Hakuna chinhu chinonzi Mwari vachitadza. There's nothing that say God cannot fix. Pamwe pacho nyaya yekuti hatina kuwana access to that thing nekuti hatina kugona kusvika pamberi At pavo. some point it's because we did not get access to it and did not go before him. But when we open our hearts to God, Asi patinovhura mwoyo we yedu gain kuna Mwari, access to the spiritual things. tinowana We access gain kuzvinhu access zvemweya. into the spiritual corridors. Tinogona kuwana access munzvimbo zvemweya. Muzita raJesu, hallelujah. Amen. Kunamata Mwari ngakubve pamoyo. Worshiping God must come from the Ngakuve heart. kwekurevesa. It must be meaningful. Hallelujah. Amen. Mangwanani ano ndinoda kugumira pano. Ndinoda kuti Mwari ngavatibatsire. Say, may God help Kuti us. patiri kunamata ngatiregedzei kukanganwa kuti we need to pray So that when we are and worshiping, to we not worship forget. and to live in spirit and in truth. Makomborero tinomada, We need blessings. mari tinoida, We need money. utano tinohuda, We need health. zvakanaka tinozvida, We need good asi things. chakanyanya kukosha, But the most important, ziva Mwari waunonamata. know the God that you worship. Muzita raJesu. Amen. Ndichakumbira vepraise and worship vatiimbire hymn yekuti ngatiedze kufadza muponesi tigosvika patinonamata. Potoro pito yake Mwari inorira kwazo inotaura kunevese kutiuyai chose chinovira kwenda iyo akosari mumwe namazita yedu achazo nayedzwa kuti nayedzwa ndiye kuti nayedzwa ndiye kuti nayedzwa ndiye kuti nayedzwa ndiye kuwayo kuti nayedzwa ndiye kuti nayedzwa ndiye kuti nayedzwa ndiye kuti nayedzwa ndiye kuwayo ngatibate basa rake nemasimba mezi yose ngatitaure chishamiso zake zose chichita sakanaka kune vanhu nemamazita iwa chazonaidzwa ngatitaure chishamiso zake kune vanhu vose ngatitaure Baba chichita sakanaka kune vanhu chazonai kuti nayedzwa ndiye kuti nayedzwa ndiye kuti nayedzwa ndiye kuti
naitwa Diego wayo. Ati Yesu wema Kristu atizochikwenda iyo. Mwari ndiye Baba wenu wakanaka. Jesu Kristu ndicho Mwari anotunga otu. Namasita edura chazonai. Kutido naitwa ndiye. Kutido naitwa ndiye. Kutido naitwa ndiye. Kutido naitwa ndiye. Baba wedu wakudenga maskachano. Baba wedu tinokutenda imangwanani ano. Nekutisisa tinonyengetera Mwari. Rangarira iwo upenyu hwedu Jehova. Munoziva ngati wanonyora ngati munoziva kusasimba kwangu Mwari. Munoziva kurasika kwedu Mwari. Munoziva kudarika kwedu Jesu. Pamberi penyu hapana chedu chakavadzika. Pamberi pemeso enyu Mwari hakuna chedu chakavadzika. Tiwanire iwo nyasha Mwari, tigone kukunamatai. Mumweya nekuchokwadi kukunenesa. Tigone kukunamatai nekukufadza Jesu. Nekuita zvamunoda Mwari. Tiri kunamata Mwari, tiregeze kurasika. Tiregeze kuvarairwa Jehova. Patiri kuvaisha pakasendeka kukupa Mwari. Chinenzara nenyota yekurumidza maskachano baba vedu maskachano maskachano mwemutsvene nekuda kweshoko renyu maskachano vanenzara nenyota yekurumidza nekunamata mwemutsvene maskachano nezita raJesu maskachano baba vedu vakatendeka maskachano mwemutsvene maskachano nezita raJesu Mwari tiregeze kutendwa nevanhu tauya asi tiitire imimi Mwari mweya mutsvene tibatsirei kuswedera pedyo nemi Mwari kukuziva Mwari nekukuteverai nekukutyai Mwari pakurarama kwedu tigonesei kukutyai Mwari tigone kutya chivi tigone kutya zvakanaka tigone kurarama muzokwazi ava tigone kusemesa pakubasa kwedu kuti nezuva rekupedzesera tiregedze kuzorapwa Baba nezita raJesu nekuti pane vamakanyora mushoko renyu vamakati endai nomaisira mabasa enyu handikusiyeyi Mwari tiri kunamata mangwanani ano tibatsirei sekereke Mwari tiregedze kurasikirwa nekutenda tiregedze kurasikirwa nemweya waMwari Baba ndiri kunamata tigone kufamba nezira inotendera kuti mweya mutsvene vagare matiri tigone kurarama upenyu Vamuri kutsvaga vanomweya nemuzokari masikatiano mweyamutsvene tibatsirei nemhuri dzedu tibatsireiwo nemwoyo yedu tinokutendai masikatiano asi tigone kuitira imi Mwari tigone kuwana mubayiro unobva kwamuri Mwari tibatsirei sekereke patiri kunyengetera mwoyo yedu Mwari nepfungwa dzedu tizvipe kwamuri shoko renyu rinonyora kuti ida Mwari nemwoyo wako wese nesimba rako rese nepfungwa dzako dzose tigonesei kukudai Mwari kunamata mumweya nemuzokari nekuti munotikoya chotiyo yatokwana Baba vangu nezita raJesu that the devil may not deceive us. The devil may not deceive us in our worship. The devil may not deceive us in our service of God. Mwari ndiri kunamata mangwanani ano patinopinda mukati mekereke Mwari wenyasha tigone kutsvaga imi Mwari tigone kuona imimi Jesu tigone kuona imi Mwari tigone kutarira kwamuri tigone kuvimba nemi Mwari Baba tiri kunamata tigone kuvimba nemi Mwari tuputsi ukoro mwabwe muziyo
pemuri kutsvaga mumweya, pemuri kutsvaga vanonamata tsvimbo dzataiwo moyo yedu nezvokwadi. Masikati ano mweya mutsvene, masikati ano Jehovha, pamuri kutsvaga vakachena pamoyo, moyo yedu mweya ingozadzwawo nesimba renyu vari kumusoro kudenga. Tichikufadzai nekufamba sezvamunoda. Tifambe sezvamunoda Mwari. Tibate basa sezvamunoda. Tirarame sezvamunoda Mwari. That we may get our approval from you. As an approved workman who is not ashamed. Let us not be ashamed to stand with God. Let us not be ashamed to do right. Let us not be ashamed to do things for God. Let us not be ashamed. Kumira pazvokwadi yaMwari. Baba mangwanani ano tibatsirei. Patiri kunyengetera Mwari tibatsirei. Patiri kubuda muno tidzokera kudzimba. Tasangana naye here Mwari uyu. Ataura nesu here Mwari. Mangwanani ano Jesu tibatsirei. Patiri kurarama Jehovha. Upenyu wedu ngaugone kukonzera mweya mutsvene. Ngautendere mweya mutsvene kuti vagare matiri. Tiregere kuva nehunhu unodzinga Mwari. Tiregere kuva nemutauro unodzinga mweya mutsvene. Tiregere kuva nepfungwa dzinorambidza mweya mutsvene. Tikonesei kukufadza misi yose muzita raJesu. Haleluya. Mwari ndimwari vakanaka muzita raJesu. Ngavatibatsire kurarama sezvavanoda mumweya nemuzvokwadi nekuvanamata mumweya nemuzvokwadi. Haleluya. Tinotenda Mwari. Ndichangokumbira kuti tichakamira kudaro tisvike patinopa Mwari our love offering and our tithe mwedzi wedu wapera. Ngatikurudzirikei kuita zvakanaka, kupa zvegumi zvedu pamberi paMwari nekupa zvipo zvedu pamberi paMwari. Zvitiitire zvakanaka muzita raJesu. Kwatapa kure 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 aiwa Mwari. Kwatapa kure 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 muchifa maonesu. Kwatapa kure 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 aiwa Mwari une. Kwatapa kure muchifamba uonesa. Kwatapa kure haiwa Mwari. Kwatapa kure chifamba uonesa. Kwatapa kure haiwa Mwari. Atisati tachimata asimbandiri tinawana yasha. Kwatapa kure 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 haiwa Mwari. Atisati tachimata asimbandiri tinawana yasha. Kwatapa kure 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 aiwa Mwari. Kwatapa kure muchifamba uonesa. Kwatapa kure yo aiwa Mwari. Apa kwatapa kure muchifamba uonesa. Kwatapa kure aiwa Mwari. Tinamate Baba wedu wemasimba, tinokutendai mangwanani ano. Tinokutendai neuvapo hwenyu, tinokutendai nenyasha dzenyu. Baba vangu, zvipo zvedu nezvegumi zvataunza kuimba yenyu
tinonamata kuti Mwari tiropafadzei, Mwari tirangarirei. Baba vangu ngazvidzoswe kwatiri zvapetwa zvichibva kwamuri. Tinonamata kuchengetedzerwa mhuri dzedu Mwari. Mudzimba dzedu muregedze kuva neudyi, mudzimba dzedu muregedze kuva neurwere. Baba, mudzimba dzedu muregedze kuva nekushayiwa. Tinonamatira provision yenyu Mwari pamwedzi uno waMachi watatanga, pauri kutanga kusvika pauri kunopera. Mwari wenyasha, tinonamata that you provide for each and every household, that you provide for each and every